Zvakaoma shurapo. Yaitimbotaura nyaya yaimbotaura yaimuchiona semhino iri. Uye bodo imwe chichatiuraya takarivara guys. Iso chaumitia zvakaoma midwe. Zvakaoma midwe. Guys, kana mbozogara mune mechi kuna mwana tisingadi kupa mbiri waona lolo. Kune vamwe vanhu vatisingadi kupa mbiri, hatisingatombodi kupa mafollowers vari kutsvagawo mbiri nesu kuti mapeji asimuke, saka totomboignora. Ava totoignora, titotauri nezvavo. Aiwa, kuna vamwe vanhu kutoti bwai usatombotaura nezvemazita avo, pana vakana basa hatitombovapi mafollowers nemazita edu. Ngavashandire mafollowers avo ega, ngavashandire mafollowers avo ega ikoko. Hatitombototauri nezvemazita avo guys. Musatombotaure nezvamwe vanhu sina basa. Kuna mwana sina kana basa guys. Musatombotaure nezvavo pano papeji pedu please. Mazvivaka. Guys, chimwe chichatiuraya takarivara social media nekuda mafollowers ka, nekuda mafollowers, nekuda mari. Zvimwe zvinhu zvichatiuraya. Zvototiuraya pasocial media guys. Akutotsamu unofanira kuseka. Guys, tsitsi mamwe kuna mwana wamutotaura pana sinangana nebasa rese vatisingatombopi mbiri, vatisingatombopi mbiri. Faith musatomboendeko, don't even go there. Ndozvava kutotsvaga izvo zvakutoda mbiri. Don't vakutoda mbiri nemas don't zvisina basa. Havana basa vaya vasina basa tokangamwa. Musatoti hatitombovapi mbiri. Kuda kusimuka nezita rangu, kuda kusimuka nezita rangu, kuda kusimuka nezita rangu, kuda kusimuka nezita rangu. Aiwa kana uko Musade please don't. Anbona mamkaseko guys, mamkase kwai ndokudai mazviwa. Yes my Mickey Diaries, love you so much. Mamkase guys, kuna mwana sinangana nebasa rese mazita mukutaura mumukau hana kana basa guys. Aiwa precious, don't even go there. Don't. Ndozva inda muchida kushandiswa imi. Hamusi kunati makutendesa traffic kupage kwavo, motesa traffic kupage kwavo asina basa. Don't go there. Regai vataure ikoko, regai vawate, regai vawate. Musatomboindeko, vari kutoda traffic. Don't go there. Vakutodawo traffic kutosumuka nezita rangu. Don't go there. Don't go there. Don't go there. Don't go there. Chitori chigame chokuti every week vantoda kutotsvaga zita rekutaura kuti vasimuke. Musaindeko. My diaries, don't go there. Don't go there. Isaya pamusora nyaya imakutozoona zina basa. Guys, senai nawo. Hatitei nyaya guys. Mamukaseko guys. Mamukasei guys, mamukasei. Imi mofollowa benzi renyu pano. Mufollowa benzi regogasi, mbuya gogo. Ndati nhasi makuseni mbouya mumboona mhino iyi. Musaikanganwe. Toda kuti mugare muchiona mhino iyi. Musazoikanganwe. Muone mhino iyi guys. Ndandakakudzai nesuro. That Zimchik. Nesuro ndakakudzai kuti ndandakakuti ndozouya palive nemusi weMonday guys, ndozouya palive nemusi weMonday. Handika asi ndazofunga kuti one more time mirai ndisati ndaenda ndikai ndikutaridza ichi mhino ishi. Anomaona muone mhino iyi muone. Anditi maona muone mhino iyi muone.
handiti maona. Saka mamukaseko guys, ndoda ngokuedhai. I just want to aid you people panapa tingoita nyaya muchitaura nyaya dzamuroda kuti taure. Uyai mutaure chii? Ansiripo Mino family. Yes, Mino family tiripo. Tine chimuti tiripo. Inzwai munzwe guys. Uyai isai aid timbotaura nyaya chero yamunoda kutaura. Uyai titaure. Mabros permanent shamwari. Right. Chitai guys, itai timbotaura nyaya. Good morning, good morning. He MC diaries vakumana uzondinyanyira vakumana. Vakumana MC. Unozoti makuseni ndozovuma ndakunyara era vakumana zvinongo kundipo. Akumana MC. MC usandidaro vakumana. Ngoni mufana wangu wani. Uri munhu wangu, uri mufana wangu ndokuda zvokutodaro mufana wangu. Ndozoba kuseni ndozovuma senge yeye kupopota yeye kupopotedza yeye. Ndakazovuma kuseni ndakuzvinondodiko. Ndindakunyara wena. Unozakamika moment kaunoita same time yoyo kuti you become overwhelmed, so woita woita acha dzimwe dzakatokuti kwidi makuseni zvapera kuti ish, but you know ndo zvakundiita shamwari vonda kutotya kufura nekupedya kuti ndi constant reminder of zviya MC ndida kutotya kutofura nekupedya kuti ish, reminder of that mfana wangu sadaro. Right. Paisa pane vaisa ma request rekatimbo edha vaisa ma request limbo edha timbo tsaura. Let's just talk zvedu tichinakigwa chiseka tiri. Anzi vakasa ndakaisa kunoku kana chero yanezuro here. Nyaya dzamunoda kungotaura, zvamunoda kungotaura, zvamurikuda kutaura, what you want to talk kana what you want to ask. Chamunoda kutaura kana kuask, I'm not restricting you. Uyai mutaure. Chamurikuda kutaura kana kubvunza, uyai mubvunze mutaure ndiripo. I will answer you. Come and ask. Okay, we are at all right. Kandimbo eta yamasi. Hello Chelsea, how are you? Kwaenda kwadziwa 6 months without following SIS. Kuonga uripi na imasi na dia. Yesimbu ya masi. SIS MELLY. Munopana mukana 1 kana mchida kubvunza kana mchida kutaura mukana topana 1 muchitaura zvamukuda tichitiska tipa page pano pedu ndepe pano ndepedu murukunzwa guys pano ndepenyu pano ndepedu totaura yatoda yatada bila tinotoita yatada bila tukutoita pana mirango edha wamuti ndoda ku ndakabhadziwa zuro ini regai nditange nokupupura mhoro yemadiaries namadha diaries murisei nafather diaries inda kazarirwa hangu zuro ini because really andambokona wakagumbuka kudero ndakagwadzwa zuro chakandigwadza ndichokuti kwenyai yakataurika zuro yakaswera yofamba heya dzaivashuwa unobva chakanyaya kundibata handisi wanzi kufarira nyaya handinoona ndichizeza dzavanhu vakuru isu vakaendai mukwesha nhova saka isu venhova kuti ungohakira nyaya dzose uneosha kutupa ini chokwadi chokuti shuwa mai ava vakazviita zvavakaita vaibva vakazviita tagara tadaro ini kachizodzifambira avo kwandakafamba ndafamba ranyaya dziya unozva ndiri kugwadziwa ndiri kuudzai nema nokuti mai ava Miki as soon hold on Miki as soon as nchibva panapa just remind me, I'll follow you back. All right, taurai. Mai ava ndimaivo tinovati vedhoka idhoka yokwedu kwete zvokutongoti ndovazivira ipapa paninga handivazivira apa MELLY ndovazivira pachechi handichariri zina rechechi hakunongo zvati dhoka yechechi ipi ndakagwadziwa nokuita ndakagwiwa mwoyo ini unozva mumwe munhu wausingafungidziri ende tiri vanhu vakuru tine tichiti tiifikawo kuti MELLY wadai ndinonyara ndizvino kana MELLY akadai aindonyaenda ngondipupura kuti ndiri kugwadziwa ndiri kugwadziwa ndikuudzai nemasi but mirai ndikupindura ipapo usati aenda kune vamwe mbuya munoziva chinoitika ndechekudai panyaya iyi yamuri kutaura anguka handizivi mbuya dhoka vamuri kunyatsoti mbuya dhoka chaivo vesavatande yapi munoziva kuti icomment section imi nemamwe masocialitewo anozoinda wachinotaura nepanhu panenge pasipo ndimi makabudisa mazita evanhu handiti maona hamati makabudisa mazita ani ende to my surprise ka ini pandakauya ndichikudzai kuti guys pane vanhu vakandi approach you know
makazviona kuti it seems zvakaita sokuti ndini ndega ndakandisiri kuziva nezvezvinhu izvo. It's like vanhu vese kana matisa mukadzokera palive iripo mucomment section, it's like munhu wese anga achiziva kuti kune something chiriko. It was only me. Ini ndaitoti kungati ndatoyebvisa guys, kune vanhu vari kutenda musati ndakatoramba kuti we don't want this because hazvinei interest neni, but in the process ndobva ndakatora mapictures vanhu ava ndichibva ndatoudza inini munhu wandakanga ndaona pamachats apa nepavideo kuti guys iwe be careful kune zvinhu, not knowing kuti zvatobhuruvara. Ndini ndiri kuto nyaya iri kutendera tobva itonzi day last year handichimaona ini ndoda kutoziva kutoti vari kumisa maromo vachindituka vachipopota muchinditukirira kuzvimalive kwenyu. Handika zvinhu izvi vakanga vakazviwa kudhara handimaona, whoever wari kufungidzira kuti ndiani handimaona, but no one said it nekuti isu tatiri murima tasingazivi. Tozongowawo ndozongovingwawo nefriday apa ndenda kutsvaga munhu kai ndakaita zvokuvingwa ndozongotsvaga munhu nefriday apa ndovingwawo ndoya ndoti guys kutaura nefamily yangu yemadhairis madhairis mufunge ndakavhunduka zvino ndakaona ndikuudzawo vanhu vangu panapa vanotaura zvinhu zvisinei navo tek zvakumhanya yakunosandudzwa melakawo yakati ane video. Ndakamboti ndine video iyi makambondoona kana ndakatonyora kuti hakuna munhu anaro as far as I know because vakomana mari dzavari kutaura hadzisiridzo. Handizvo ndakataura. Kana unoona nyaya iripo here indofanirwa kuita munhu mukuru. Ndaita munhu mukuru ndochitonga panyaya yazo why you was involved panyaya iyoyo. Nyaya iyi samarimwe I think it was on Monday you did live uchiti pane nyaya chichi pane nyaya yakazodai kadai joinisa tabva ipapo ndokuchizobaya mudhanya ndakatosenderwa picha mudhanya kuti ndakasenderwa nguva yaitika kare ipo paimaiva kubvudzi kwenyaya yakanga yanguva yazara imi why are these so-called socialites attacking Melly? Ini muchiti nyaya yakabuda kudzara mamuchiziva. Nyaya yakanga yabuda kare, nyaya hausiwo unayo. Asi kuti isu pano ini ndai mamuchindibhasha kumastreet wani kwai ndaichiti chiko kumastreet ndiandimastreet mamuchindibharura uko ndinoda kudozva kana muri nyoka yangu naSteve tatongopedzerana pano hanzi mamuchindibhasha kumastreet uko vanoda kureva ndimavakandivenganisaniwa vanafandiani mupipi nakomendi uyu vasada kundivenganisa. Indiripo pangotaura sunonga ungotaura comment yako yautaura kwai kumastreet kupi kwai handizivi ndokupiko iwawo uyu lini uyu hanzi Melly yaivhu usakari kuitei pano papage remunhu ari ivhu naini what are you doing uri kudei ndiri ivhu because I came and said ndakaapproachwa nevanhu ndo ivhu waruda kundiudza iwowo wakambona chinotsvaga munini imbosiyana nawoyo ndikuudze pani nenyaya zvadaro chiri kushamisika vanhu chazvituma kuti pabudisiwe kunzi Melly vanhu vanga vachiziva vanhu vasada kupusisa munhu vasada kuenda usamboshandiswa zvako kuitiswa chipapeti nenyaya dzakabudira vanhu puppet. I refuse to be anybody's puppet. I refuse to be anybody's puppet and I refuse to I refuse because I'm standing on what I saw and what I understand munhu hapana wandakati kana apana ndinongwenda kati guys zviri kuita ndaona handisi kuzoti what is going to zvinogona kuzobuda be careful hanoona then somebody comes and say ndine guwa ndadikovo naini ndine guwa ndadikovo nondi ndine guwa ndaita guwa ndaditi chaanalyze hantanzi titaure zvatinoda zvamunoda do you know kuti zviri kutretenwa I got threats nezuro from a ghost account that was but anyway ndakazoziva ndakazofosendegwa message nevamwe vanhu vari kutretenwawo pane vanhu vari kutretena all socialites vari kutaura nyaya iyi bvunzai masocialites ese akataura nyaya iyi vese vakatanga chiziva kuti havana kuona mathreats ere mumessenger mavo nemaghost accounts vari kutretenwa kunzi bvisai mavideo indakati handibvisi video rangu riripo and I'm saying it here andika I am saying it here Prikisi, usandi-threaten inbox. You know where I stay. You are more than welcome to come here. We are pana padopano perama sports. We are kuno. Usandi even get a ghost account in my inbox threatening me. And see, don't threaten me because in any and speak of gua. Rango arisi gua. In a little jema kwai gua kwai. In iwe wakamboona ugere pa ningikiri pa
unoziva kunoitwa kumabhawa kushow uri kugara padhoru kukolekta mari yako pashow vari kupinda. People comes to you kuti sisime toda kutaura neni tine zvinhu zvatinazvo. That's what happened to me. Hapana munhu ndakatsvaga ndasingatongozivi only to find kuti zviri kuzive zvelast year. Saka sara ndokana papi ndopandiri kutaura zvokuti mistake we want to see kuti mistake yakatuma kuti upinde ndeipi kwete kuti kwai uyo mupengo unonzi ndinegua iwe rega wandibvisira stress yako mani manthendi handisinda kuchaisa mari yerenting kweni ngatimbopawo vamwe vambotaurawo vasi kana lini ndeipi ndinofara mama makadini ndiri right kuri sei very right. Inangu ndauya about nyaya yekuti matitotaura chii. Can we do ndogara ndimbokomenda, can we do about mental health awareness mama? Because some of the things kusangana nevanhu mulife is because of their backgrounds, upbringing yavo, zvavanosangana nayo, zvinhu zvakawanda zvinotrigger mental health, and vamwe vanhu vane vasingazivi kuti munhu haantori neproblem iri psychological. All right. Handizivi munhu taenda kuti munhu taurainga zvamunoda inangoenda ngati nyaya munhu taura chaunoda zvadangoya aiwa kukumbira kuti tizoitawo mumwe musi topic iyoyo zvayo. All right, no problem. We will definitely do that. Remind me said so that we plan about it to it. Okay, thank you mama. All right, sharp. Right, hello dear. Yes, it's Mary. We say. Mushandiri right, we say. Right, zvangu. Inango ndina nyaya and nyaya dzevanhu dzinoitika. I don't think it's ndine anything to contribute munyaya dziri mastreets and all that. But all I want to say is ndokufara zvisingaiti SIS MELLY. Ndokufara zvisingaiti. Sorry, wachema ti I'm not following you there. I'm definitely going to do that. Just send me a message ngopedza pana. Thank you so much. Moyo wangu unotorwadza pandokona muchibhashwa nevanhu pepe. Enda musi munhu akatora kukokota munhu. Mweya yenyu yakonga kuti ichisimba manje patinobhashwa because kubhashwa it's going to be an everyday thing. Tichatobhashwa whether taita chinhu hatina kuita chinhu tinotongobhashwa. Then munyaya dziri kungoitika dzandiri kungonzwa dzekunzi vanhu vakabva vakazodii. Guys, vanhu vanotukira munhu kuti munhu ashandisa chinhu chake, I don't think it's fair. Because munhu ane chinhu chake handitika anoshishandisa zvinoenderana zvaanoda. Miki muno mukadzi womunhu we are talking about someone who is married. Mbuya masi whoever chero ndikave inini nhasi ndikafunga kuti ndoda kuita zvanoda kuita handika inini pano nhasi at least for example yangu inini ndikafunga nhasi ndoda kuti ndoda kuita ndine murume zviri mumba mangu zvinenge zvichitika muzvizivi mbuya masi ini ndine zvinenge zvichitika mumba mangu chandichimwa ndinoite izvozvo zvoka ndiri munhu mukuru hamungachipindiri ende hamungachizivi. Give me a minute. Give me a minute. Sorry guys, sorry, I'm so sorry. Inzwai nyaya iri apa and ndokuti tikashanda takadero tinoita guna muri masocial lines. I think Melly you always tell us and iseni mabira ndinomita karisa Melly handizivi nyange vanhu vakada kundikuonanisa kuti kwai ndabva kunodi ndo zuro ndakadzoka moyo ini mamiteko ndakangobaya life nyaya apa uri pandodo ini ndodo mwana wangu kuvanhu zvavanotukana kwamamite ende hazvinogumira ipapo hamina mucomment section munhu wakati kudini ende ziro wakanga wakakoka boom. Aiwa no ndodo ndatomufonera makuseni chitomuzati ndatomutsvaga namba yake ndikamufonera kuti I did not like what you did yesterday. You used my name. Ndakamukana muchimutegei pano ndamuudza makuseni you used my name. Waishandisa sarangu without my permission. Andina botaura newe andina namba yako. I've never spoken to you ku WhatsApp. But wakuenda uko kunoti SIS MELLY I'm disappointed. And the people ended up saying kuti watumwa neni. Yes, I've never spoken to you kuseri nduri mwana ndoona pa social media. Andina kushfarira that was wrong. Ndamuudza. And akatotanza I'm sorry. Ndikati sorry apa ichabeseri because wakai vanhu vese now saying kuti wakatumwa neni. Yes, asana botaura newe. Ndokutuma iwe ndamuromo. Ndosaka ndati ini sama social lights kusvika izvezvi hasi kubva zvandakakudziva pa social media. You are just my mentor. You know where you mentor me. Don't put your private life pa social media, especially varume. In Father Diaries, and as soon as Father Diaries is there, why? How I know it? Sometimes Father Diaries, Vanofona, they teach Father Diaries is there. We don't know Father Diaries.
is another lesson people must learn. Stop putting your social life per social media, your personal life per social media. Hatina kunaka. Kana uri social light, chiteramira. Zvinoita social light, oita uri vanhu vokubudisa papa, motokari vanhu vakashata. Ina ndamba ira sisi ndakapinda kudhara musoro wachena chimbokuteerera. Mbuya masi ndimbokugamai. Tazvinzwisisa kuti mukadzi wemunhu handitika. Mukadzi wemunhu wese anotenderwa kuita zvaanoita nemurume wake handitika. But ukazona munhu akuzoita asikukurudzira chifambi, but ukazona munhu akuzobuda mudanga mumba make maanodya achizonodya kusamwhere else chii chinenge chamboitika handimuzwa. Munozoti varume vanoti mirai mbuya masi mirai munozoti varume vanotihurira vanotiita zvakawanda. I want to be honest guys. Inini handizodyira bhonzo kunyara and handizotambasa nemacommentitators ari muconversation achandituka fuck off ndezvenyu. Imwe nyaya inoti iri kubhonde kudaiso. Why mirai mimi mbuya masi? Why is it for social media? Handitika pane selected people who are allowed to be budged left, right and center. Vana vanotukwa left, right and center. Vanotukwa kuseni masikati manheru. When it comes kuti maybe paita nyaya handitika kune vanoprotectwa. Why? Ini ndakazvimiririra. Andina kutumwa nemunhu ina handisitane kutumwa guys. Ini ndinozvimiririra. Ndikutaura, I'm saying it right here now. Handakutumwa. Izvozvo so ani muri kuona kuti mirai kune vanhu vese vari kuti vane video. Handika inini ndakasvika pakuti conclude kuti hakuna nane video rine vakomana vaya chete. Ane video hakuna. I even said it palive nezuro kuti ini ndakatorioneswa vakomana ndichiti tionei proof vakadai so animaona rikaplaywa just I think about 1 minute or 1 minute and some seconds ndobva radzimwa animaona and I had seen zvona ndatoona ipapo but vari kuti vanaro handiti why are you keeping the video? Vanhu vane video why muri kuchengeta video buritsai saka mune vanhu venyu vekuti munoprotecta kuti muningi haafangokutukwa ninganotukwa which is not fair. Vanhu they bring entertainment to you all pa social media mese munonigirwa entertainment pa social media nevanhu ava. Why couldn't selected people kuti anobhashwa makuseni maseti manheru every hour anenge achibhashwa and then there's other people kana paitika chakaipa socialite ngarimbotsiurwa pasina ruvengo. Its problem is you are going too deep. Antika mukutora zvinhu zvipersonal anti to the extent kuti wasvika pakuvenga musavenge munhu pasocial media. Ngatitukei titambani totukana nhasi totamba toseka mangwana tosangana futi toseka totukana futi tichidaro. You're taking too deep to the extent yekuti makuzvitora personal. Kune vanoprotectwa kune vanotukwa. Why? Pamusoro isisi mere ndimbotaurawo zvangu muri sei? Yes, kuri sei? Handiri zvangu nhai ina hangu ndatongoya zvangu panonyaya ndikoti simelika musatomboita wari kana kuita sei ndatombokomenda ndikatotukwawo ndatombokomenda kwanakomena ndikatukwawo manje inda ndisingazivi ndangokomenda bhozi ndokufarira ndangokukomenda zviri kuenderana nemunhu wandofarira ini ndazivei ndakutukwa kwandabva kuya manje ini ndotuka bheki musatombotora muchinditendedza muchindituka bheki ndiyo mire ndikuudzei zvei zvekuudza namasitranzi nzenge akazokai nzenge akazokai guys ndiri munhu wenyama musaudza nezvekunyama ndavakuudza kuti handichatukani nevanhu handichadai and then mubva mada kubata izvo. Imini munoita zvingani? Munohura kunze uko, munoroya kunze uko, munoswedzokutotsvaga nyaya dzevanhu kutozvita magosipu queens kunze uko then moda kuya kuchida kudzimaenda kuti hanzi nzenge who doesn't have gossip? Ndiani asingaite makuapa? Enda hakuna kuti munhu asingahuri zvisinei. Munhu wese anohura, hakuna munhu asingahuri. Kungotiri pamunohura imi mawaina zvinenge zvisina evidence. Nai mudaura muchitikubatsanya kuti hanzi nekuda kunyeredza nenyaya kuti hanzi wakabheta zvenzenge it's old yakatopfuura yakatobhuruma yakatodarika kudhara handitika yakatodarika. Vamwe venyu vari kutaura komaigara mudzimba dzine tsvina taitokuzirai chaiva chikupai ma5 cents ekutenga chikafu handitika but makuda kusvika kunge amen hatisi kutaura zvakawanda because hatinei nenyaya dzenyu but the matter of the truth is munhu wese une weakness umwe hautora ari usiku wamwe takareva unenge uchibhururuka just because zvedu wakazviona panzenge daura patiwandiribeda zoti nzenge what is nzenge amunenge muchindudza yei musandirimainda kuti nzenge yakatodarika tikuita zviripo panguva inoi zvamuri kutoona ndo zvitori pareality ndo zviri paground zvamuri kutoona izvozvo ndo zviri paground. Plus inini chotondinetsa ndechekuti umwe munhu anenge abva kwaanenge ozouya achiti hanzi asisimene achida kugadzirisa parapasi uko anenge abva achikubhasha tiriko kumagurupu tichikuonai saka tee takatokutarisai zvinhu tokuzivai. Saka mukoneza ndiri kutaura kuti munhu wese inyoka
kana muri ukomnenge mchituka ene ndozviziva kana muri ukomnenge mchituka kana vanhu vauya pano what smell like ndo unyepa wachona but moda kuzoona unyepa umwe munhu tanzi kuvenga kwakazodai siyana izvo ndakatodarika mweni wazvako kutoona pano right now ndikaiti ndakuzeni muromo wangu uyu muri kugora muchitanyaya dzekundokunde pamuri kuona izvo zvinhu what you see is what you get period. Plus naisi smeli kuna asati ambotadza here kana ariko asati ambotadza ngaakande dombotiona inga zvakataurwa wani kana kune munhu asati ambotadza munhu wese anotadza ende hakuna munhu asingauri ane mukunzwa but kuhura kwamunoita vamwe vanhu ndenyaya yekuti hamuzoshandisa nemacameras ende hamusati mabatwa ende hazvizivikanwi but kuhura cheko vanhu vanohura saka kuzohura kwemumwe munhu ndokashamisirei kwashamisirei akatadza kana chera nasei munhu akahura handitika oraitira vanhu vakuti vane zvinhu zvavainazvo kana vakazviburisa muchifungidzira muchafaradza imba yemuri kwekasaputsika saka muchaita sei pamwe murume wacho akanotozviziva akatomuregerera kudhara wamuda kunyadzisa wachona chaendewo pasina kana mukaburisa imba yemunhu ikasaputsika muchazodii vari kuti vane vhidhiyo burisai vhidhiyo guys burisai video and put everyone at rest nokuti muri kungoti even mamasocialite kuzvino atizivi because pakutukwa Mary antika vabva vatizivi masocialite ese but nezuro patakataka pandakava ndichiti guys pane vanhu vakandi approacha everybody was saying takazviona tinaro chiburitsai tingoona rioneke ka1 zvipere ini ndakariona asi andambokudza ndinaro ndakati vakati vakuda mari ndikati chero nechinzi ndine mari anditenge zvinhu zvakadai why would I want to destroy umwe munhu ndichitenga video ndori dii chero rine muvengi wangu I will never buy this kind of a thing ndori dii handiridi asi ndiri kutengesa inini ndoti pasine nyoka dzozoya panapa zvichiti simeli memuruko takuona makakwira kumaplatform ina handitombokwate munhu tichikuona musauya pandauya pachena ndini lady p ndosa ndabuda pachena techikuonayo nai memshuwa pasikana miradi bokudonesa idisowo vamwe mbiya masi miradi bokudonesa ndise vamwe vanhu vazara vada kupindawo iri bosibasi batini ndingoti guys ngativei let's be fair guys hakuna munhu anosibaira munoprotectawo munoda hakuna munhu ari holy smeli vanhu vese vagara vanohura kungochera vasara vakati pakana mavhidhi dzavabudiswa chete vanhu kuhura vanohura vanhu vagara vanohura vane video ingoburisai video period musaprotected dei angarimwe munhu left and center achitukwa anosero vhiki rese achitukwa andichika right kutukwa kuuraya enda tapasani kutukwa because tagarai game rekungoti jana kutukwa nhasi ndiri kutukwa mangwana panenge pane umwe ari kutukwa saka mangwana kunenge ari umwe ari kutukwa anditi but vane video why are you protecting that video why are you keeping that video ingoburisai video tingotukawo toda kutukawo burisaiwo video burisaiwo video why nokuti zvakuita kunge kuna mwana nepeva ese main socialites guys ese masocialites ano kuentertain handiti hapana umwe ari superior kudarika mumwe munhu vanhu vese vangofanana ende munhu wese anoita mistake hakuna munhu asingaiti musada kutirambira guys ndakudza sometimes kuti mukanzwa kuti neladai muti ndomurambira munondirambira mogara neni mondiziva do you know me mondiziva life ndoita kuseri komusipo imi munoiziva kana kuti imi munoziva munoona pasocial media kunzwa igari pobuda kazviperi handi muri kuti ririko takudzai ngati video hakuna munhu anaro ini ndototaura izvi because ino kuti hakuna munhu ane video hakuna ane video ndosaka ndiri kuti burisai hakuna munhu ane video but kana aripo burisa hanzi Meli nyoka chafutseke Monica ndezvako izvo ndatokubloka nyoka chakuita se iwe uri nyoka shoma iwe utori nyoka snake under grass iwe Monica wagumbo dzvanda apa uri ghost stupid let me block you rubbish block moda kujaira kutswera muchingotyisidzira vanhu oda kutikontrola pamasocial media you can't control us on social media moda kutikontrola left right and center kutidhonza nemhino iyo mhino yangu yakakura iyi mhino yangu ihombe guys ndine zimhino zihombe you can't dhonza mine mhino left right and center muchindidzo ine munonditukira kumwe pano tiinini pano ndinokudaira period handikutuke zvinyanzi but ndinokudaira period hello ndinokudaira zvinhu zvisipo hello inangu umaonera ndiri kuita nyaya iyi vasikana hangu it's a sensitive story saka nyaya iri chokwadi mablackmail kupedza nguva pamari kana zviri video ngaringobuda because iye hold on ndofunga kune vamwe vanhu vari slow in understanding hold on muri slow in understanding ini video ndakakudza kuti ndakariona nemaziso angu guys handaudauro here
kuti ndakamirwa ndikati tionei proof munoti munotengesa proof muri kuti mune video tionei ndikanzi ndikunyeka here ndakafunza kuti ndakatenga video ndingaiteni kuti ndine video ndingaiteni kuti ndakaratidzwa asi makaramba kutenga makariratidzwa but kutenga ndokwa makaramba asi makazvionera mega nemaziso enyu zvisiri zvekuudzwa nevanhu makazvionera once in a blue moon. Jason is needed once in a blue moon. Zvinoda kuitwa izvi once in a blue moon because ukati wanyarara people they vanotambira apa pako vachifunga kuti because wakati ndazosiya kudai so unoramba uchingoremindwa andikuona uchingotukirirwa nazvo chingodai nevamwe vanhu vasina kana nebasa rese andichiona nebasa rese mamukazi aiwa isu tiri kuti vanaro pane vanhu vari kutaura kuti vane video kune vanaro vachona ngaribude rizare dai vanga vari maititi hatidedi zvotaura dai vanga vari maititi izvo zviri kadai rakazara everywhere vachitukwa left right and center koku ava havataurwi vamwe havataurwi nekuiti zvakaita sei saka zviri kureva here kuti pamasocialite apa pane madivision ekunzi uyu ni ava ndo vanofanira kutukwa ava havafaniri kutukwa vanoprotect munhu wese ngaatukwa munhu wese akasikwa naMwari munhu wese ane ropa munhu wese anonzwawo pain anotonzwawo kurwadziwa munhu wese ngaatukwe kana afanira kutukwa panguva yacho iyoyo kwete kuprotecta vamwe vachinzi ndivo ngavatukwe zvino vanhu vese kune vese vari kutenda vari kuti sisimeli vari wrong imbwa dzevanhu munotuka sisimeli nekuti vaita sei imbwa dzevanhu muri imbwa dzevanhu nemi mucomment section munenge muchitukirira munotuka zvamusingazive zvino sisimeli vakauya vakatiudza panapa havana kumboti vakaritenga vakataura kuti vakaratidzwa vakariona nemaziso avo but havana kuritenga saka imakuswera muchiti sisimeli kuita sei muri mastupid evanhu vanoshandisai pfungwa mhani imimi ende hamuchingoda kungoshandiswa zvisina nebasa rese right video ngaribude kana vari vana sisimeli vanodrowiwa vagochinjiwa mapikicha agoitwa zvimwe vanani mugoitwa seiko iye ndiaita sei vangani vanhu vanokandwa kumafira kureva kuya asi mukazvitarisa izvezvizvi mukandi anonyanya kukanda mamapikicha izvezvi anenge ari zi tobva tatosuspekta kuti maybe muridzi wevhidhiyo ndiye muridzi wemafira kureva ingotongai zviri fee vanhu vekumafira kureva tingotipai vhidhiyo tione zvipere tigoita zvegoridhe mangwana Thursday tipfurire mberi tichinda tiri kuda kuti vhidhiyo ngaribude chandiri kuzokorodza kudzai pano vasikana ndechekudai so vhidhiyo ka hakuna anaro mubatisise mashoko angu aya vanhu vese vari kuti vhidhiyo tinaro kunyepa it's a lie vhidhiyo rine vakomana ava chete vakomana ava vari kutengesa vhidhiyo ndivo vanaro muri kunzwa ndivo vane vhidhiyo kungoti guys ina handina kuda kubudisa maaudio mamwe andinawo andika and I will stick to those audios dzevakomana ava andika vakomana ava nezuro ndakasendera maaudios andichataura muzvakawanda guys maaudio ndinawo mufoni andika makaburisa makataura zvakati simeni ende zvokwadi zvozvo ndakanga ndataura bhozvo zvataurika muaudio hanimaona nditoti munhu akaipa ini orai nekuipa kwangu kumungani saka muchaita sei masocialite ose muri kutaura muchitinga bhatani renyu wakazoipa kadai saka muchaita sei nekuipa kwangu muchaita sei ndiri nyoka ndakaipa ndiri ivhu muchaita sei masocialite mimi muchaita sei imi pakaitika pamuchato paya pakaitika vanhu vakabuda vachiti ini ndakazenge apa sometimes zvinhu zvazvisina kumboitika ko izvi zvakatoitika kuti umwe tete vedu vakatotorerwa murume nemunhu apa achizviti munhu akatsiga akaita seamheno ikoko kuti akatsiga ndiye watiri kufungira here ngaringobuda vhidhiyo tione titaure nezvazvo aiwa mira chero ivo tete andika ivo tete vachona vari kutukwa lezvotensena nti kana vari kuti vanaro because hakuna anaro apa ndakazvimiririra handina ndakamiririra I am standing for myself andika kana tete vacho vanaro ngavariburitse havana tete vacho tete havana vhidhiyo ini ndakazvimirira nhasi ndauya ndakazvimirira kudai ndiri twi kudai hakuna vhidhiyo rine vakomana vaya vane zvimwe zvisiri vhidhiyo vane maconfession ekukumbira ruregerero
saka ngaribude zvekuti kwai munomuprotecta chikiti anotukwa everyday. Vana SIS MELLY mapicture avo anochinjirudzwa everyday. Vana Joey everyday. Iye ndiye akaita sei? Iye anenge achingopundiwa achinzi mainhingi vakazodai. Good. Aimi tongai zviri fair. Social media iyi dai kuti tipare todawo kutofara. Tete vacho kana vainayo video ngavaburitse. Tete havana video because Tete ndinongoona kuti chakangobatiwa naTete vakangobata machats mufoni memurume chete. Simple. Video Tete ive. Tete video havana because ringadai rakabuda. Ndatirega zvimirirwa because ndikataura ichita so kunonzi ari kumirira kusaidwa uyu ari kutenga kusaidwa uyu handi Tete yama yangu ini. Tete yama yangu but apa ndiri kuzvimiririra. Handisi kumirira Tete. Ndiri kuzvimiririra. Ndatiteteka kana vanaronga avana kana vanaronga vaburitse Tete vanogona kuva vane zvimwe maybe zviri zvevideo hakuna anaro musakusenyeperana guys mukaona noti ndinaro ari kutonyepa because knowing maZimbabweans dei video erakabuda kudhara. Ende kutorona kuti ndikushamisika panapa unose kuti muri kuvhunduka zvaiko zvino takazviona kudhara isu takariona tinaro isu tinaro inema munaro kupi Tete ngavachingopurita purufu yavainayo. Tete ngavachitiburitsirawo purufu yavainayo tiitewo tifambire nyaya dzacho mumastreet because ivowo Tete vanombotaurwa kuserukwa. Hakuna munhu asingataurwa. Only munhu one ndiye ega dai SIS MELLY nhaka dai tichifano kuseka izvezvi nhaka anotobuda kudhara anotobuda ende nini kana ndatongoriburisa video nditokunyipira munini wangu video kana ndatobuda ka rechembere kai inditoyandekesa kuti nditondikisa ndega nditoenda ku WhatsApp group ndoti vasikana video injai tiri fambe kunze kubuda anditombosiri kumirira kuti ndikana tichi because apana anokwatisa ka social media ari mwe anokwatisa ngokuti anochikiwa kunzanzi pane shumba inoruma vanhu pa social media iri pa irasikana ngataure icho kwa pana social media tandoda kutenda video ngaribude vakomana buritai video Tete zuva please tipei pashoma pamunapo ipapo takatobata tine intelligence isu makatotipa kanota Tete zuva buritai nyaya mungangorwadzisi mega mune muchiti kutukwa kumafira kuri amoti kutorerwa bamukuru futi uko iye munhu achingoprojecta kuti ndiye akaita sei ngazvibude hatidi maflavor. Ivo Tete ava ndo vandinonyanya kublema pamberi paMwari nekuti ivo vanogoti vachishungurudzwa kudaro vanenge vachiprotect munhu pakudii iye munhu akavatorera murume ivo vachingotukwa ite ndo vari kutukwa left right and center asi ivo vachiprotecta vanonyengereiko pamunhu akadaro zvakaipa inyaya yechokwadi asi munofanira kudzidza kuti kuna vamwe vakadzi vane zvivindi vanobuda pakamera vachiita sekuti nothing is happening but deep down vachiziva zvavari. Munofanira kufumura vanhu munhu hwavo kana muchiudzwa kunzi munhu isnake under grass munenge muchizviramba. Ini muchandongotenda pana kudzi ari kubvunza ranzi video rikabuda mozoridii mirai ndimupindure kudzi you know the reason why tiri kuti video ngarichibuda ndokuti nyaya yese ipere andika ndokuti yacho ipere because vanhu vachiramba chingotukana vanhu vachingokweshana video hakuna video ndinaro video hakuna video ndinaro andika saka kana anaro wacho kungopedza nyaya chingoburisa zvipere icho uye SIS MELLY makagona nezonyanya kuprotectwa kudaro vamwe vakuru chaivo dzakabuda koiye anyanya kushamisire buritai vanhu mukuti hakuna video hakuna video there is no video rine munhu rine vakomana ava has the video in their phone ndo vanaro there's the video in their phone vakomana vari hakuna nanako vakomana vari kudei varikuda mari vakomana ngatitei serious ngatibvisei dhora atitenge isusu atitenge tape isusu atitenga tiridi toridi nayi plus mirai ndikudzei kune vacho vari kuti vanaro ngavariburitse not kuti rigobudira pano tingatodhonete mari yekunopa shema review shema ari kuita zvinhu zvekubata vanhu not kuti mari handikandirazviurai muchaita imichikiti akainumukira kuchipatara gore riya makambohwa tsitsi ari pamadripi aingotroliwa kumafira kureva SIS MELLY vanochinjwa fesi kuti zvekuti ndiwo SIS MELLY vandinoziva here vana Joey kuti kojowe vane chaya dzakadai
Wakazvingirira munombozvifunga here imi pakurai zviri feya tinoda munhu wese kumafira kureva uko ndaigara tichimini vanhu vari kumafira kureva magosi kumafira kureva nhasi tinoda kutaura chokwadi pano iyo mbuya ino iyi yamunodhirowa iya hapana chamuchataura chinyuwanza chichakwata kana chamuchandidhirowa chinyuwanza chamusina kundidhirowa chirega inibva ndachongokuudza ipo pano mafira kureva people and ghost anditika nokuti behind that ghost there's a human being and pakurai zviri feya kana mati muri kupakura pakurai zviri feya kana madhirowa inini modhirowa umwe mangwana modhirowa umwe mangwana zvichida zvakadaro hakuna nonzi akubatirwa achisiyiwa handiti makati group rei ndiri kutrola masocialites handi ndizvo saka tongai zviri feya tongai zviri feya ndochikwadi chiripo hatidi kukwatiswa ina hangu handikukwatii hatidi kukwatiswa because hatichakwati ndochikwadi chiripo mafira kuti vanhu vati muri kutonga tongai zvinhu zviri feya munhu wese pasitiken munhu wese munhu wese pakutukwa vane nhamo vari kuti kwaye SIS MELLY vari kungoda kunzi zvinzi nhinga akadai SIS MELLY havanyepi ndochibva munofanira kutanga havanyepi kana vakaona vhidhiyo vakariona vanhu siyanai nekuti tiri kufoma nyaya hapana nyaya iri kufomewa asi kuti ini chandinoziva blackmail nyange ukaramba uchiri pamari chete one day chokwadi chinobuda ende chichabuda kumafira kureva ndekwetimu remunhu iyeye oro ndiye muridzi pamwe vhidhiyo iri rakatombopostiwa ndobva admin aregedza pamwe mapictures akatombopostiwa admin akarega kumaaprove because kumafira kureva hakuna vanhu vanomuda ega asi kuti admin anobva arega takambohwa vanhu vachikomplaina kuti kwanzi ndaposta zvinhu zvangu hazvina kuaproviwa because zvanga zviri zvanhingi saka isu titokumbira umwe ativhurirewo rimwe gurupu ndimi makatidzidzisa kuti kune magrupu tivhurire rimwe gurupu rinopakura zviri fei because zvemafira kureva taneta mafira kureva haisi kutonga zviri fei tinogwadziwa nemafesi ana SIS MELLY atinoona ana SIS JOY atinoona imi nemabig fish vekugovernment yako munovaisa kouya ashamisirei imbomuisa iwe tivone musi wachatora wako murume ndopautangwara iwe uni mukadzi mwari uya uyanzi award naiwe paupenyu hwedu hwese ukamboda tichiwana award iwe unaro award iwewe do you have an award iwe unaro here award hatina basa neaward kuti seni hangu handitomboriziva inota basa rei rinoshandei rine basa rei rinodii handitombozvitarisi zvazvinakana basa panenge paitika chakanaka just go and congratulate pakadai but paitika nyaya dzidzai kumira pachokwadi musada kudhaivheta nyaya kuda kutisira nyaya dzemaaward yei vana kurodzwa neaward tinozodzwa neaward takamboita award isu rinoveza rangu glaveyou kuaward ndoisa mumba kana chida award reira unotaurira kuti award iwe unaro iwewe vanhu vangananoona maaward everyday asi vachingotukwa rinobhenefita kumba kwake rinobhenefita kunaniko rinobhenefita kumba kwake kwaari iye kwete kune vamwe vanhu hanimaona saka ndikudonedzera sikana tikunzeva maita kumambotaura here mirai ndikudonzeva sikana tisewo vamwe regai timboisawo vamwe naimi tinosvika kupi tichingosvika tichingoti kwai kudii kana kuti kudii ngatingotaura inyaya nezvechokwadi ungatoita zveaward tinonga tisusu tine nyaya dzeaward tine basa neaward isusu hai bvai wesipiwa anzi ndaizo kubhendeke saka wanga uchaita sei musana kuramba chingotona nyaya dzekumudhengedhengedhengedhe una umbohura unoramba uchifungidzwa nani unoramba uchifungidzwa nani zvawaihura uchiita makuhwa unofungidzwa nani zvechihure chako nemakuhwa uda kuramba uchiya pamutanzi dhengedhengedhengedhengedhenge yakapera bzirakaita sei zvandiri kutoita ndizvo zvatitoitika paground panguva iri zvoda murimi muchitituka kumasitituko zvoda murimi muchita zvamunenge muchida kumasitituko so you are saying chichi and now that are saying you are saying the names VT Black suit yourself wear the shoes ikandi ku edit national wear the shoes kana dzichikukwana pfeka ndimuda kuenda masai pana moda tukaisimbeti sine kuda kuti mumwana zvokunotaura kumasiti kwenye mamemchituka tukaisire kumasiti ambondioniko asa ndimboreki kuya unotaura zvandoda pano kuti motikotsa kusvika rini muchiti dzonza nemini muchiti control kusvika rini muchikonza zvokumdhengedhenge kusvika rini one thing kufaniraika muri fair and hamudi fake saka tichipindirana SIS MELLY inini chandinobhelieve ndechekuti mafira kureva inoranwa namadam boss management not madam bosses such kune zvavanoita kumasocialites kana vasingade kuda mumwe munhu vanobhadhara vanhu vanocreata maghost accounts imi mofunga kuti they are coming from different people iye ichitobva ku1 person then muchiona kuti kumafira kureva kunodefendwa madam bosses sei even if kukaiswa zvinhu akuti kwe zvinhu zviri damaging zvamadam boss muri kunzwa madam boss vave ndo snake in the grass isingaite anyway
munhu wese anobhashwa sisimeni munobhashwa zvisingaite sometimes ndinombofunga kuti thick skin yenyu inobva kupi munhu wese anobhashwa zviri fair saka ngavaiswe madam boss kana vakaita ini I don't believe in nhumbu ndeamufu because mufu havana kana musi wakaposta nhumbu yemukadzi wavo makambozviona kupi munhu wacelebrity mukadzi wakuita nhumbu hauna kana musi wakaposta unomboposta vaiposta everything havanamboposta nhumbu yamadam boss madam boss iriko video but chavanofanira kuziva kuti ichatongobuda chitene ngaibude kana dzemaminista dzichibuda dzevamwe vanhu vese dzichibuda yavo yazochipe zvikunzi ane nhumbu kuyoyo mukadzi uyoyo akaburitswa nemukamurume wake ane zitsvimbo zigomba nenhumbu pepe sextape yaya yatomba siye yandogara hangu ndichiona everyday maiziva here madam boss maiziva here sisimeli but nyaya Thomas wekuburisa chinhu chake achirara nemukadzi wake ane nhumbu vanhu vano vakaona wani tikafara toda kuonouya madam boss wekunze vane nhumbu vanozoita sei munhu wese ane mafeelings ngaibude maititi vanobhashwa everyday chiblanketi chii everyday apaburekeze kubuda ndo pandiroziva kuti mafira kureva my dear Mbomira vanhu vari mucomment section mukutozvinetsa comment section mukutaura nzee moita kunge mukurwadziwa ndorwadziwa nei kwei chii chamunotudza tinorodza munogara chikuti vanhu vese vanorwadziwa chimbotiudzai chinotirwadza kuti ime takapinda pasocial media zuro unouyu patichiita zvana diaries zuro unouyu handiti chamunoti ndogwadziwa nacho chiini chii chamunoti ndokuchimbatipai one chinhu chamunoti ndogwadziwa neichi chingane chii hamuzi kuzvinyarira mutaura tanzi vanhu vari kugwadziwa vanhu vari kugwadziwa nei tokurwadziwa nei nei ini ndavanzikuti vanhu taurai zvamuri kuda because muri kuda murini kune kuchibhashwa meduku munenge muri muchijoina malive muchitukirira muri paforefront handiti ndakuya panapa makuya mimi mutanzi simeni nyararai muri munhu mukuru my foot ima musi vanhu vakuru pasocial media imi vari pasocial media hamusi vanhu vakuru ima musi pasocial media vanhu vakuru pane age group erapo ngatitaura nechokwadi nhasi pane ndipei age group yesocial media ndipei age restriction yesocial media totangira ipapo let's talk about it taneta nokuti everyday ndikuti vanhu vakuru muri vanhu vakuru mapit vanhu vangada kukura pasocial media mira dia imini people just imi vana vadiki imi musi vanhu vakuru go back to school indaimaka zvechikoro mudzisitachembera isu takukwesha vana nhova takutomirira kuroya usiku sekuroya kwatikuita right now hanimaona imi dzokerai kuchikoro munodza muite madhigiri sitakapedza tiri madofa hatina kana dhigiri handiti imi mitai life yenyu sitakapedza life siyanai nemachembere siyanai nevanhu vakuru pasocial media imi vechidiki ndai kutiktok go to tiktok musiyane nesu pano enderera mberi pano nyaya ipapa ndekuti mukaona kuti even nyaya yegold mafia unoona munhu achiti siyana nepokela nezvinhu zvake mazimbabwe tine system yekuti kana tada munhu hatikwanisi kuti tive ne-left and right opinion tine one side ndosaka muchiona nyika yedu iri pairiwe iyi unoona kana munhu achidefenda ana passion vaive nanachiye muri kurwadziwa ipapo uri busy kukwesha poto yemiindia kuSouth Africa but pokera ari kudya pfuma yako iwewe yekuti mwana wako anokwanisa kuenda kuchikoro for free amai yako vanokwanisa kuenda kuclinic for free but unenge uchinobhiga pokera unenge uchinobhiga java munhu akangoti pokera aiwa uzonzi yeye uri kurwadziwa nemunhu anoita bleach skinning ye skin yake yakanaka yako inokwanisa kunaka but wachuza kukwesha poto yemuindia kuSouth Africa instead of kuti ukwanise kuanalyza nyaya inenge iripo that's the same thing yana madam boss yekuti here just because unomufarira haukwanise kuona kuti apa pakanganzwa paita say let's be fair Zimbabwe is not fair that's one thing and ichatobuda video ende tichanakiro and ashotwa ngarutse and snake in the grass ichabuda mugrass ameno tichaenda ku because taneta nazvo vari kundotuka mucomment section mune nzara izvo sotoza makapfeka mabhurugwa ane tsvina pakati bye sisineri bye zvakaoma odo varimwe paizi mbuya iri riri kupo echidokubvisa seko unogona dona here naidea alright right vamwe varipo muri sei taurai tinzwe tiri sei sisimeli tiri right muri sei mune munhu ataura zvaanoda panaka zvimirira chero ada kuuya kuzotuka meli chero ada kutuka ndikoko let's be fair hapana noprotect wapo muri kungotituka wani muchingondituka mastitum saka fair ndikoko ndachikubvurira ti muchinyatsonotukira pano ine ndikukungotofunga zvangu kuti vanhu vese vari kukubhashai vachiti sisimeli this and that
vari kungotofunga kuti mune vhidhiyo ramakatoona imi muvhidhiyo mutori naro. Hani munongoziva kuti mazimba tinoda zvinhu. Munhu anenge achitofunga kuti munaro muchapedzisira mariburisa chete nemashoko anenge vachikuudza iwayo. Ndina vhidhiyo ndakazvitaura ende ndikumira pachokwadi. I never said ndine vhidhiyo. Ndakati ndakatadzwa because I was approached. Ende chituma surprise ka nyaya iri kunzi ndeye last year. Chikungozoti vakazouya ndofunga vashaya bhaya. Vakazouyawo kwandiri nemusi Friday ya. Handitoona. Saka ndo nyaya yangu yandikufira here iyoyo kuti nditukwe inini kuti hanzi chituka iwona ndakutumuza kuti muchituka kana chipedza pana panotonomwa tine bacon nemazai mufunge. Musambozvitevedzera imi. Musambozvitevedzera vanhu vari kungoda kuona vhidhiyo vari kufunga kuti muchariburisa chete manzo mashoko. Musambotevedzera vanhu imi Sisi Melly. Handisi kumbozvitevedzera ini asi vhidhiyo ndode kuti hakuna anaro chairo hakuna ndochokwadi. Anaro hakuna kudhara ndinodira neta vanhu zvinhu. Dai panga pane vhidhiyo ka dai rakaburisa takatoriona kudhara. Musamboite stress nezvisina basa imi. Zvakaoma. Hello dear. Sisi Melly ava vari kutongopopota wawo vari kutoshaya vari kuda dhirama. Inini chandikuona chikuitika ndechekudai vhidhiyo iri harisira nezuva harisire last month ndere kudhara handiti vanhu so they are saying now ndozvavari kutaura vakarioneswa vhidhiyo iroro vakaramba vakanyarara handiti they never said anything about the video. Imimi makazooneswa vhidhiyo marimwe zuro and you were in shock mukauya mukaudza vanhu kuti ndaona vhidhiyo. First thing hamuna kumenshona zita remunhu. Munawo makataura kuti ndaona vhidhiyo rasocialite nhingi nanhingi. You did not do that. Makati ndaona vhidhiyo. Musazoshandisa kana vhidhiyo rabuda. Because of vanhu vaitoziya because vanga variona vhidhiyo. They are now coming back and saying, hey, Sisi Melly vakazodai, Sisi Melly vakazodai. Vaburutsire nyaya pasocial media because they vakariona vhidhiyo. Chakavatadza kuti vari vataure nyaya iyoyo chi. Are they being threatened or what? Vari kuthreatenwa here vanhu vamasocialite vasataure nyaya iyi. Vari kuthreatenwa here kana vachithreatenwa naani? Why are they being threatened? Secondly, why is it so much kuti hey musataure nyaya nhingi? There's so much innocent people involved. There's so much innocent souls involved. Kuna namwe nanambuya pamunobhashwa mimi hamuna vana here. Hani mune vana? Pamunobhashwa mimi hamuna murume here. Mune murume. Pamunobhashwa mimi hamuna amwene here. Munawo. But you are bashed anyway just like that. Muri kungobhashwa, muri kungotukwa. Muri kuitwa zvese. Zuva wachona anomira achiti zvoni there's innocent souls. Zuva wachona ari kutobhashwa pasocial media. Ane vana, she have got kids to protect. Munhu wese have got kids to protect. So what's so special about this lady? What's so special about it? Vanhu vanofana kutoridza muridzo social media sekutonzi gwadamai mugwadame musataure nyaya yemunhu because of what? Gwadama tiragedza kuitaura because of what? We talk. Who talks Sisi Melly? Sisi Melly msei. Ndakateerera musheka njani? Ya pakaipa. Because imimi chamuri kutikirwa ndechekuti ndimi maita live. You are the first person kuita live muchitaura nyaya. But live yangu haina kuinvolva zita remunhu. Ndakangoti guys, zvinhu zvandakaona ndakavhunduka, ndakaapproachwa nevanhu. That's what I said. That's all what I said. Imimi hamuna kutaura zita. Chamusina kuziva ndechekuti vanhu vamuri kuudza pasocial media vanoziva video iri. Saka they knew what you are talking about. Vaiziva zvamuri kutaura. Hamuna kutaura zita because you didn't know kuti vanhu vese vari kuziva. Vakaona video vakaramba vakanyarara. Kune maqueen of gossip vakambobuda here naro video. Kune vatinoziva pasocial media maqueen of gossip. Makambovanzwa vachitaura nezvazvo. Havatauri why because vari kunyararidzwa. Saka maramba kunyararidzwa. People didn't expect this one. Havana kuexpect kuti muchava muchita video muchita live. They did not see this one coming. But truly speaking, ndainon kuti zvinhu izvi vanhu vese everybody knew ndezve last year vanhu vese vari kuzviziva vari kudika ndisina tombozvitaura ini, but it was just a shock to me kuti kune video rinotengeswa handimaona and rakadaro what really happened. Handiti kune umwe afunga hanzi haisi comeback yekuna prince here guys, kana uchida ndichida kuataka prince ina ndakambozviona mina ndimbokudza chimwe chinhu one from the word go nyaya dzazuva neshamwari dzake mumbozvitarisa pavanotukana vachidini handipindiri makambozviona because vanogadzisana at the end vanogadzisana vanhu ava
ndochokwadi. Vanotukana nhasi, vonetsana nhasi. Kuseruko, unoona mangwana vakutotegana vakutokomentana vakutodini. Vana they always do that. They always fight and they always come back together. Ndosamjana chinhu chinongota sandonyarara. Handi nyaya dzekuti azodii kana kuti nemunhu wake vati azodai handimbozvipindiri izvozvo. Handimaona kuti anzengazoti comeback yekuti clap back ndototsvagana kuti ndituke andaimbo munozati guys ini dakudza ichokwadi pambe pamwari nhasi, believe it or not. Zvibvumei kana kuti zvirambei, it's up to you. Munoza pamasocialite isari pasocialite bari pasocial media ina hapana wandovenga, hapana wandinovenga, hapana wandakamaka. Andivazivana vadika vauzama kuita life dzavo. Muri kuona hapana munhu akaita wrong anenge akuti ndokukondema chaita chakaipa panguva iyoyo, akaita chakanaka waita chakanaka panguva iyoyo. Handina kuti anzikatomira tanzi ndinomuvenga. Handitika chero uyu anonitira malive everyday nemuromo wakabhenda uyu anditombomuvengi mufunge zvokuti ndikazosvika pakuti ndingava why would I do that. Munozoti munhu anotaura nekusere guys, kuzitara muri kutaura ndino kuti munhu anotaura nezvimwe zvinhu zviri deep kusere. Go and ask her. But comment section simwe nguva ngatitiura nei antimaona makatoipa ndimi because munobva makuchidzira mubva mataura mubva makuchidzira vanhu kuzvinhu zvisiri iko. Mangwana muona takutaura futi takukomenderana moti ningusamutase inyoka vanhu vanenge vachizivana kuseri uko. Anomaona vanhu vanenge vachizivana kuseri uko. Imi ndimi mune muchikuchidzira muchidini anomaona. But munokuchidzira indanangora padisekuti nini panapaka kune vanhu vamunoita kunge vamwe vanhu vari special. Isusu munotituka everyday. Izvo zviso ndiri busy kudai. Muri kuona system yakashata iyi nemhino iyi zvatotogwa so zvakutobhashwa. Handi munoiziva pesi yagara yakashatira yatotogwa yakutobhashwa. Hanimaona izvo zviri kutobhashwa. But you protect other people. We are all socialized. Kana mati munhu pastiken munhu wese pastiken period. Handimaona the problem is Facebook avasupakura zviri vanhu ava vari kukomenta mucomment vanhu vanorwisa vanhu. Dai vabatana dai Facebook iri kutonakidza because kana ari maititi zvinofambirwa every day every night. Kana muri SIS MELLY whole day ukaita madam boss yo makufambira manje kutuka munhu wese. Kana muchiti vanhu ngavadanane vese vanhu ngavarwiwe. Kana nyaya iri yamaititi vese vanhu ngavaende kunomirira. Kana iri nyaya yaSIS MELLY vese vanhu ngavaende kunomirira SIS MELLY. That I can say. Munoona chikuitika ndechekudai so andimaona ndakuudza ndikudzokorodza keti 100 kuti video hakuna munhu anaro. Video rine mbavha chete. Ane video maokoka inema nokuti hakuna munhu anobvisa $5,000 yakatogwa nevakomana. Vakomana vasei to me 5,000 and I know kuti video iyi vakutoona ndichipedza ndinenge ndichithreateniwa nezuro vaindithreatena uko. Andimaona ndikati nini manje ndiri gamba uyai chinouya apana asingafere. Kana ukandiuraya ukatanga undiuraya unofunga kuti wauzofere unozongofawo. Hanimaona hakuna munhu ane video akabudisa 5,000 taka video kuda kuonei. Sex tape rine basa rei guys. Ndena sakaiti sex kumba kwake. We all do sex. Ini ndikuya kazvimirira and handina side ndakamira pachokwadi. Munhu wese anoita sex kumba kwake. Vamwe moita sex nemaboyfriends enyu. Handika ndosaka tati nyaya yepera mamuchingoti vanhu vachingoti tine sex tape ini ndinaro inhema. Sex tape hakuna. Kana unoringobudisaka hakuna. Ini ndakariona pafoni vakadai pafoni. Foni yakatoburuka mubhurugwa. Pane mukadzi anga ari panze anogani kusarake zitaracho iri mufoni umu yakabuda mukati mebhurugwa rake kudai ndipo anga nechishoti mukati ndio makanobuda foni iyoyo mukati mebhurugwa muchishoti mukati ndio makabuda foni iyoyo. And haisi foni inoshamisira kangori kaandroid kafoniwo kasinawo basa. Ndio nyaya ingoripo chete. Saka zvevanhu vese including tete vari kuti video that's a lie. Video noti munhu dai anga nevideo nekuda kwatoita nyaya madzikabezi dai video rakabuda kudhara. It's a lie. Video hakuna munhu anaro. Video havana zvavo. Iko zvino muri kutara mira ndikuti iko zvino mumasititu musura muchitoti basa kutoshanda vana MELLY vana gogo MELLY muchitoshanda masititu nekushanda vana zuva nekushanda vana vamhene vamwe vakushandwa masititu ndivanani. Anomaona ifune muri kutwanza yeti kudhisata nyaya yegold yeye vakudhisa nyaya yegold akatanga kuya akataura nyaya yegold pasocial media ndiani akatanga akauya akatanga kutaura nyaya yesocial media yegold pasocial media ndiani hatisiri isu. Saka motita kudhisata but hamudi chokwadi chete. You don't want the truth. Why vasinganyarari dzese? Why
taura nevamwe vachisiya dzataira iti nyaya idzi dzichataura ngavamire Paula Tamira anobudisa nyaya dzekutanga kubudisa dzataira why ngatimire senyaya kutaura gold Ambedo guys inadizivi bachandinoziva ini ndikuti zvinhu zvandakaoda zvandakataura nevakomana ava vakomana ndine maaudio mani vediwe ndine maaudio mungazvirambe mukachengapulera imi nokuti zvakabikigwa anomaona vakomana vachitaura kuti mari dzatikuofiwa sick money tikuofiwa masick money baje takatamiswa takanzi titame tikutsvagwa nekuti munomu tikagara munomu tichitamisigwa sick money vanhu ngachitipa mari svinu tikwanise kubuda muno mujobheki ndinayo video inini audio inini makuta ekudii vakomana vakutsvaga mari dzavanoda ende ndikukudza icho pandakamira pano pamascreenshots evakomana avaitavafoni pane 2000 yakabhadharwa iripo 2000 ndopikana mwari vangu kudai pane 2000 yakabhadharwa pakati kakubuda nyaya iyi muzati kuti chitaura nyaya iyi kai muda ndipusha ndinyatsokuudza inyaya sezvairi ini ndikuzama kutira kuavoida semaudzi kwandakati pane vakomana ndikuzama kuda kuti ndiavoide ndisataure nezvazvo but mukuramba muchingopusha nyara Taira akakatana naye Prince Wichero hake but Taira akatodanana na Prince wacho that's all. Mamkase menini. Tamuka mamkase. Tamuka mamoyo. Meduno zvachi ini zvezvindiri pakuchema kubva nezuro vanhu vachikushaudha. Kubva kuWhatsApp vanhu vachikushaudha. So unoziva sambai isusu tinotorwadziwa kuti oraiti zvavakanga vachizviziva kubva kudhara why vachikuramba vachikushaudha vachikupusha vachikushaudha why musachema vakoma musachema honai ndiri kuti kwasi ndiripo ndiri kurarama ndiri mupenyu vakoma vanongotaura kungohukura vakoma vangu kungohukura vakoma kungohukura love you so much mukoma vanhu vari kungotuka zvava hazvina kana basa ndiripo ndiri kurarama ndiri mupenyu ende handisi kuzomboaaaandiripo pano musacheme kumagurupu kufacebook kwese vanhu vari kungoshaudha nyararai zvenyu mukoma wangu nyararai mukoma wangu nyararai zvenyu mukoma wangu handiripo handimbofene kutukwa mufundi totukwa everyday tigoshandudzwa faces daily mukoma wangu tiripo tikuramenda havasi kuzondinyaradza and they won't silence me zvokuda kuramba chindipatsa kuti vhekevheke to hell vhekevheke nditori pano I'm standing for the truth ndikumira pachokwadi ende ini nyangu nyandiyo ndakazvimirira ndega I don't involve anyone kana ndinozvimirira ndega ndakazvimirira kudai nyararai zvenyu mukoma wangu but why sorry mukoma wangu chokwadi zvinorwadza shuwa kutikirwa mumina wenyu munhu wamunoda kuda zvogwadza iwo waketose price kukaratidzwa but why so vanhu vachikubhasha why nhai vanondibhashireiko vanhu naini vanhu musandibhashe kana munonditukireiko why do you bash me honai mukoma wangu kuzvina kuchema muchitabashira kundituka mumastreet umu mukoma wangu haazvikwanisi kuzvigamuchira izvi zvokuti ndinotukwa siyanai nekundituka ini nai mukoma wangu kuri zvenyu michindouno zororo henyu pukutai musodzi love you very much witi kwenyasha alright mukoma idwe munochemedzereko mukoma wangu ini vanhu muchindituka but why do you do that why do you do that musha zviri sei ndiri go munoziva ini ndasingatombozoti kune nyaya yevideo iri kutenderera vanhu vanoda kublame mabridemaids Because my bridesmaids are kuti nezuro inini ndakanokomenda kupost yaoli ndachiti ndakunzwa pressure chichirege ndidune musoro mangu ndanongoti dai yachita sei dai yachibuda then bridesmaids vauya kuti dai nekuvenga kwamukaita Taira munofunga dai video isina kubuda kudhara kuvenga kwandikaita Taira dai video rei ndandomti ipt of the god mafia here kozi ndo video yandiri kutaura ndije kana paine imwe saka munoziva after izvozvo unenge utoda kuti zvinotsvaga manje kuti video iyeyi yakuita kuita murafunga kwamukaita
mabreadmaids ngaasadaro ange sangosvika achingoasuma pamakoments evanhu vachapusha vanhu kuti ende one day chanyara pasi pano ndosvika zvanoda kungoti hangu kuti mabreadmaids ngatingozvibatai kunzou zvakaoma Audrey ukazonyatsa kuti Audrey Makaure ukazonyatsa kutateera zvatokutaura pano uchaona kuti ukomenda zvinhu zviri offline uchaona kuti ukomenda zvinhu zvisiri izvo panyaya yatokutaura panapa tikuti indi kutaura kuti ina pana chandawedzera kana kutapudza reason yekuti nditukwe anditika is the reason yekuti Friday when the video came to me anditi was it on no indakazoya panapa nemusi Monday and I told you on a Monday Tuesday ndaudzwa ne Friday anditika ndavingwa nevakomana vane musi Friday the reason is ndandisingatozivi kuti vanhu vanoziva zvinhu izvi kudhara zvanga zvabuda kudhara yet I known kuti it was public knowledge kunze zvakatika last year because datiri murima anoona dei zvisina mbobvera zvakadi zvakasvika pazvakasvika but no socialite rakataura because vanhu vanga vachitinawo video tina ndosaka ndati nema hakuna mane video because dei rakabudiswa kudhara video rine vakomana ava chete ndivo vane video and why they're still holding on to that vakomana ava impavha dzeJoburg vari kutsvaga mari animukona ndo nyaya yangu yamukundibashira kuti Melly akati chita live yangu inini imi ndimakwaya nemazita enyu mukaisa mazita enyu mega palive antika evanhu indangwa ngati guys ndakavhunduka nevideo randakaona kuvanhu kutengesa video kune video ririko saka munozogona musashamsike mukazonora rabuda that's what I said mukatanga kuti takariona toriziva todai kandi yezvo hanzi vakomana ava vaitenderera vachitaura nenyaya yacho yevideo apo paJoburg apo vanga varipo vachitengesera vanhu video handizivi kuti inini kwandiri vakomana chokwadi chakadai kuti ndizozva kuti nyaya iyi ndeyakudhara vakati kwandiri nemuromo wavo taive takamirira Tatelicious kuti auye timutengesere video ndipo ndakati Tatelicious aida kuuya gara ndezvarini ilast year kai handimona zvikanzi iko zvinokuchinze kune show yamaititi mira unzwe kwakuchinze kune show yamaititi ive vari kuita iri kunzi yakanselewa tatakamirira futi maititi ndipo pandakati saka zvinhu izvi it means indizouya pano ndakutaura ndione vanhu tinayo takazviona but pakuti makazviona ndo pandaramba because kana makazviona it means kuti ndane video kusocial media uko hakuna inema dei iko dei akatobuda kudhara that's a lie indakati nema dzenyu munoda mari mutsvaga mari tionei vakomana vahanzi kana vachikuaproacha vanoti tipewo $3,000 vakatoka vachitoda $5,000 because takambopiwa $2,000 vakazoti asi munanenga ne$3,000 tomba that's what they said ndo muzati kuti varipo vanogona kufonera right now vasiri vesocial media angari mabouncer they can confirm to what I'm saying vasa nesocial media vanga vari mabouncer ndogona ngoti boys nyaya yakataurika musiya noti havana tombozvikomenda havanina zvavaziva kuti social media vanogona kuti vakakonfirma zvandiri kutaura izvi kune munhu ari kufunga kuti ndikunyepa no it's true sis Melly amen dear amen video riripo hapana munhu anaro zvaro rine vakomana vaya chete because anaro hakuna nzwa futi last vanga vari kusmall street uko kuJoburg vachiritengesa vanokuonesa 10 seconds chete ukangoona face chete vanotorivhara havakutokupe mukana wekuti urekodi imi makariona no friend yangu yakatouya ikatoditi yo ndatoona video but vanga vachiti vada $3,000 ini ndikati izvi siyana nazvo zvinotipei kuona masextape evanhu zvakaoma nemapictures pane rimwe picha randakatoona mumwe munhu akarumwa muromo kudai mumwe munhu akarumwa muromo kana ndichinyepa ndati ngavataura ndikuti mapicha ndiri kutaura ayakaya varizive mapictures kana ndichinyepa budai kuti ndikunyepa munoziva chokwadi pane rimwe picha munhu akatorumwa muromo mira pane rimwe picha munhu akatorumwa muromo kudai akadhonza muromo kudai akaruma muromo kudai rimwe picha riripo kana ndichinyepa ichi ndikunyepa variziva pictures muzvandikutaura munozviziva you know what I'm talking about ndikutaura chokwadi munhu akaruma muromo akatumwa murume muromo kudai akadhonza muromo wepazasuchu ndikunyepa here emailai chokwadi hanzi vanga vari vakomana 2 nevasikana 2 mukomana wacho murefu inini kwandiri vanga vari vakomana 2 nemusikana 1 hanzi mumwe wacho anonzi Takudza so ndiye mastermind anotoziva kuti nyaya iyi yatopinda muFacebook and vatobuda futi muJoburg right thank you very much Jackie ngatimbonzwa vamwe Elaina musheka mutiraitire vakoma
Mushe. Pamakauya pa Facebook, honestly, you said there's a sex step, but you didn't mention any names. Mukauya mukati mariona video. Mukada kutengeserwa, but maramba, because it doesn't benefit you anything kuti muritenge video iroro. That's what you said. So vanhu vese vari kutaura kuti mune video vari kukubhashai ndekwavo iyo. Especially Bishop Juliet. Musatotaure zita remunhu iyeye because akutsvaga mafollowers nezita redu. Don't ever mention that one. Akutsvaga mafollowers kuti track inde kokoko. Uyu atito ina nditomuziva, I don't know her. Don't talk about that person. Zita iroro. Ngaenda anokwesha vana nhova. Atange kudzidzira kuroya. She's just so miserable. Just miserable. She cannot come pa Facebook vachikubhashai. She's just a miserable human being. Nesaizi yake kuya kuzopasha umwe mukadzi about a video she doesn't even have. Vese vari kuklema kuti vane video. They don't have a video. If they had a video ringade rakatobuda kare. Nekuda kunoita mazimba zvino. Ezvino vanhu vakutitadzisa kuti titaure nyaya yegold iripo. Ndo nyaya yatiri kuda kunyatsotaura. Izvi zvevideo resex step is it's got nothing to do with us. Ndezve vanhu vakuru vakaita sex video ravo. Mira laina. Mai Jamil. Mbuya dzinoda nyaya dzeupenyu hwani takaita life dzedu kudhara tikatopedza. Iwewo mwana mudiki uri kuitei? Palife pachemberi dzakaita life dzavo kudhara. Chemberi dzavo kona panapa dzakaita life shamwari kudhara takatopedza. Iwe mwana mudiki should be hustling kuma street. Uri kuitei palife yechemberi? What are you doing palife yechemberi? Go and make money. Kunzo usiye chemberi dziri palife. Go and do your life. Uri kutedza. Uri kudza mutei life. Iwe uri palife yacho yoyo. What are you doing here? What are you doing here? Zikama. And people have got no right to tell out, hey, people should not talk about that video. And I might Mrs. Melly Monogara Mchingo tu kwane pa Facebook Mchingo bashwa every time. You've got children. Asna mwana ndiani. Tina wanadu wakadozhijaira. Takado wazati mukasangana nazo tinotuka singaiti vana kubasa. Kadovauza. Exactly. Saka chanyanyo shamisira pa sex video iroro. Chanyanyo shamisira chi kana rikabuda tinotongoriono totongotaura. Semabudira rinenge rangoita totongobhashawo sekubhasha kwangoitwa every day. Thank you. That's all I have to say. Thank you very much. Toda kutaura zvegold. We want to change. Toda kuti zanu ibude. We want to change our leadership in Zimbabwe. Zvimwe zvese izvi secondary redway. We need to change our leadership in Zimbabwe. Thank you, my sister. Thank you. Right, dear. Taura oti ejewa. Nasi tikuna chibva musazvitore pesenari. Tiri pa social media. This is social media. Tinotokubvumidza tere zvamunotoda nhasi muchijoina muchitaura uyautuke meli uyaudi. Ini apacho nongonituka kuti zimino nekuroya. Ndozvoko zvanongonituka izvo zvimwe zvakanituka ndezvipi. Chitaura tiwekoni. Ndatoyo one mine yakuhombe sisimeli mutokwitidza. Ine yangu ndetena mukombesha mwari ungataura zvomino. Ndoya ungati mino ireyo dzikama iwe. So sisimeli nyaya yevideo iyi. Number 1 ndinoblema Zuva. Akanzwa nyaya yekudhara ndi akanyarara. I think also on the other side Zuva ane masecrets ake ari kutya kuti Pirikisi anawo. So that's why asiri kukwanisa kubuditsa video or even any proof, even paakaona message anetwakewo bhegi rake riri kumunetsawo handi. Okay, nyaya echinozvi vanhu vakakuaprocha iva nevideo. Why is it that risiri kubuda video? Vakomana vanoda kutengesa video. Dai vakaskoka kutengesawo video oro vangopa umwe munhu asati vafa because Joburg iri fast. Tida kuona nekuti kazhinji maititi vanobhashwa. Sisimeli munobhashwa. Panapa tinenge tiripo tichimiramira. Isitori Kate family also. Ana Kate vanobhashwa titoriwo kuweak family. Tidiko kwese vanhu vanobhashwa. Tinotomiramira. Hai mucomment section I think vanhu vanondondiziya. But please, dai vangowanawo kuti po video Pirikisa asati avauraya. Isida kutoona video. Toitawo zvinongoitwawo panoitwa vamwe pavanobhashwa. Ashamisirei madam boss. Ashamisire, she was slaying nenhumbu achihura. Paaita video. Angasingazoita chida kuchara mwana. Achaita mimba ichida kwenda muleba. Angasingazoita kukuda. Supposed to think about that paaita video. But kola. Amuna kumaka munhu anditika. Amuna kumaka munhu anditika na kuvenga munhu anditi. Hapana kuvenga makatogona musinotora video. Hapana kavenga mumwe.
it's about video ngaribude tingatimboitei sezvazviri kungoita. Pamela Tamira is either the manager wa Madam Boss or the Madam Boss or ameno munhu ari pakati pana Madam Boss. Ngaribude. Machirapura anga isha as it is muri kunzwa. Ngaidishe zvavanongoita pamunhu uyu. Right. All right. Thank you. Yes, Paula, uri right here. Siripo. Nyaya muri kutaura iri kunakidza fani. Asi ndinongori ne1-2 anoda kungocontribute. Semanzwira ndakatanga kuita life yamakaita nezuro. You didn't mention any name. But to my surprise, ndakaona zvakunzi munaro video. Tingati video ngari bude tigoti Pamela ngaabuditse video, but video ruda mari yakareba. Munhu akavhura hombe, but hombe vakabata hombe yake yekuti titi museke nayo. Vakaholda hostage vari kuda mari, and no one are willing kubuditsa 5,000 mari inogona kutenga imba kuairport nekuivaka. Yekuti ndingoona munhu ari kuita lula azviko. Kana rabuda totangira ipapo. Guys, mirai ndimboyawo nemwe angle. Handi semunhu akamira pakati nhasi ndakazvimiririra as I said. Handi tukai muti muroizi mbuya kudini nditoripo vhenge nhasi yauya pano vhenge icho nhasi izere mandiri vhenge iyoyo. Ndoda kubvunza, can we, am I wrong or right to say probably zvatagona kula because ndikufunga handika kuti probably tete vane mabhomba avo anozikamawo nemuchinda ekuti nokuti vakataura kuti ndinaro ka mirai guys tete vakati ndinaro. Am I right to say kuti maybe tete kana vari kuti vanaro but ipapo ndikuramba hanimona ameno kuti kana vanaro kusaburitsa vanogona kunge muchinda nemabhomba avo ekuti vari kutya kuti vakaburitsa mabhomba anobudawo sokuti munhu wavo. Ndiri right here kana kuti maybe ndiri wrong because nhasi ndakazvimirira. Ini ndakazviona ndakazvifunga yesterday because tete vakazodzura maposta vakaita nezuro. Makaenda maposta akadona. Pirikisi ndofunga ndo matambiro ake. Anofarira kamera stereo kana vakusanganisa zviweti. Ndo zvandakaona. Saka anti vanenge vachityoti rimwe side rawo pane zvavakapedzerana zvisina kudelitwa zviri mumafoni. No one knows. Mira kola ndopindura nonzi Monica Axtire. Meli wakabhengi wati wachinja. Change yangu chinda not kudi. You are not my God, Monica Axtire. For you, what I said, and I know I don't have to convince you. Until kunzwa mweya wokupadza wokutaura who did I paradza. Ndaparadza ina I'm just coming here with what I saw and the truth. You want to protect or not protect iwewe. Panochauka zvameli uchinzi hure. Handina murume inini. Why don't you go and tell those people kuti meli wamuri kuti ihure muri kuparadza imba yemunhu. Why don't you go in there and say that? Panenge pachitauka zvakawanda kuti hatina vana vekuprotecta here isusu. Panenge mchiti tiri varoi, hatina vana vekuprotecta here isusu. Why don't you go there and say, because it's me saying this now that zvokuti anzi hey makamboti hazvienderani nezera rako. What is there? Ndipe a jurisdiction in social media. Iwe Monica, iwe uri kutsvaga chiune murume uri panapa uri kutsvaga chipano. Go and sex your husband. Go and sex your husband. Siyana neni zvezera zvinapa zvinopinda sha. Ndakatozuka katondibvumidza kuti ndive pano pasocial media because hazvina zera. Zvezera zvakutaura ndezvekuba kwenyizvo. Ini chandoziva hapana zera pasocial media ende ndikoko. Saka uchaita sei? Hausi mwari woda kundudza kuti everyday woda kundudza zvenyaya zvemhosva dzangu dzandakapara. Iwe hauna mhosva dzako. Iwe hauna mhosva. Usati warogwa nemurume wako wanga usingahuriwe. Ndiani akambozvitaura. Usada kundiudza zvisina basa because ndokupindura. Anditika right hand mberi kone. Pane kuti pari kudiwa mari apa kandifunga kuti pane ari willing kuti angatore sex tape. Muri ku understand? Angabuditse 5,000 SIS MELLY. Kwete ranzi ka. You sir. Kuti ubuditse mari yoyo ka handina chandovavarira kuti ndi destroy mumukadzi kana zvangoti ingoti chango strolla nema street. But kana zvisati zvauya ngatingomirira timirire kuti kana vachabuditsa vachona vachabhadhara. Nekuti mari iri kudiwa ka imari yekutoratidza kuti hazvitoda kunzi zvibude. Noti dai zvazvida kubuda zvaingotengeswa kunge madomasi. Zvamaititi zvakangobuda like play. Muri ku understand? But kana zvisati zvada kunzi zvibude tichagara tigonetsana tigoenda namusoro tigoswera tichitukana nezvinhu zvisiri kuzofa zvakatipa sadza mumba medu. Hanzi chibhuli unacho. Ndibajara kundibhula ndakanyarara. Nhasi ndakupindura ema kuti chibhuli ndinacho chibhuli saka uchaita sei? Chibhuli ndinacho saka uchaita sei? Why are you here? Majera kundibhula every day. Munondibhula ndakanyarara zvangu. Ndichita ngerema because nditori rema. Ndasi ndakuti ndikuti ndauya ndichitaura wakahwanaka.
makuti chibulasha andikwatiswe zvokuti ndiri nditori bhulisa wati uchaita sei uchadii fambira mberi kole ende vamwe vanhu chakunetsa vamwe vanhu taakupinda pafacebook nemafeelings dai tangogona kusiya kuti timu ningi tangouya kuzonakidzwa zuva ropfuura takada kuita timu ningi ndo patiri kupinda nemwoyo nemafeelings pauda kuti muchibuda makada kutaridza kuti timu ningi ndo iri kuvavarira kuti dai mafaira ratimu ningi rabuda but timu ningi ngavabuditse mari ngavaite 5000 iri kudiwa ku 5000 vopa boys toona hedu isusu toseka tisina matimu ningi animukona but mimi don't stress nekuti chi because ane sex step chaya hakuna dai rakabuda nemazivi randoita vanhu dai rakabuda rishashiwa akangobuda like play hakuna rashashiwa rakangobuda vanhu takatopedza dai ranga riri kubva last year dai takatopedza takatosvikanganwa takutoti vamwe ngavavhure dzavo tione hakuna right thank you very much umwe taurawo aripotise vamwe choni sisimeli mamukasei ndamukaboa mukasei tamukairi mamukao ine hangu ndine mubvunzo wanini mubvunzo uri kundinetsa ndewekuti why sex tape iri chitengesewa that I don't know handina answer probably ka inenge riri tepo remunhu mukuru hazvisinyatsoenda apa izvi kwezi ukateerera tete vachitaura ivo vanotaura kuti nyaya idzi vaidziziva 1 and if vaitozviziva before ivo vachiri marriage which means that is 2 years back and iyi nyaya iri kunzi ndeye last year kodzi foni izvezvi yabiwa ndopa yabuda video I don't know handizivi hello nyara dzondepi muri sei vakoma wangu ndiri right uri sei ya apo ndinoda kutsigirawo kola uya ataura achiti pamwe vatete pane zvavo zvavanazvo zvavari kutyawo kuti ampirisiki ava vanoburitsawo apa pfungwa dzangu dzakuenda ikoko manje pfungwa dzangu zina going there inini manje munoziva kundipusha inini muri kuya muchipopota panapa ndimi matota ndiche live iyoyi nekuti ndiche live kuti nditaure nyaya nemafenzi angu yamutaure zvamunoda vanhu vakauya kataura nyaya dzavanoda ini ndakupindura zviri kudiwa nevanhu handitika musapinze sara rangu because ini handinayo chandakagaslighta ini ndakatouya not knowing kuti kune zvinhu zvitonzi zvakaitika gore rakapera I didn't know kuti vanhu vese mutoti munazvo makaona chi but ndiri kunyeba ndikutaura kuti mukunyeba hamuna hanimaona the problem yakaita ndekuti yakazongouyawo mail achitaura papeji pake padiaries handitika kuvanhu vangu handida kuziva kuti pane nyokawo dziripo dzichatora zvinhu zvepadiaries dzoinda kunotwisa nyaya dzodai saka ndizvamuri kuda handitika saka ngoma ndiyo hande ine bhora kusvika kubva nhasi iko zvinoka kusvikira panikwana ndichazoti zii zvapasocial media ndichimboita detox zvandiri kuita izvi detox but kwaiko zvino tikutofamba tise because mukanyararigwa munozviona kunge matoiva namwari ndo problem iripo ehe kana kuri kupopota vanhu vanonyanya kujairira sezvakaita toto nezuro akaramba hangu kundiedha akabva ndaida kumuudza chokwadi ndoda akakanganisa 100% akakanganisa kozi akasvika achiti nyangwe sisimeli maive rongo makatedza nei kundipa video yes he was andinatombozvifarira I didn't like it at all andinambozvifarira apedza izvo zvakuti hanzoni madam boss ndotovabhasha kozi havandisapote inini ende vanhu vaive palive vepa vana kutoona kuti ndodaro kutoita nyaya dzake dzekubikira haasi kutomboza kozi kana maivepo akatanga tanzoni ndine vhidhiyo rachipo trouble causa nditori nevhidhiyo yako uchidyiwa bota madam boss ndine vhidhiyo ravo ndodo uye andomboda shamuyo napati zvanezuro ndodo that was not correct because ndo pakatangira nyaya ndo pakatangira vana vemiromo yakabhenda kuti watumwa naMelly nazuva inam like ndodo handisati nambotaura naye and it's true ndasati nambotaura naye ndisina kana namba yake akazonifonera nezuro amene palive paanga ari paakazonifonera ndo paakandakaona namba yake ndobva ndatozosevha ipapo asi ndamuudza vakuseni because ndamuudza kuti I didn't like what you did yesterday handida kuzvifarira you don't go palive kuti sisimeli wakupinza people ended up like inini ndinda kutuma toenda ndingatuma nodo handikuziye why would I send you kuti uende notaura zvandogona kutaura ndega ndakazvimiririra kozi makuseni pandanga ndichimboona kuti yadhi yakasviba sei makuseni mumastreet umo tanzwa dzimwe mbuya dzichitaura chiro chanzi Melly toda kutomumamisa ndiyaburitsa gist yamadam
vachona izvezvi vakatokunga zvibhakera kutodedzera kuti Meli ndikukugara kukumamisa ende imwe mbuya yachona yanga iripo matotanga kuiedha imimi mbuya yanga ichitaura zvokuda kutokumamisa iyoyo matotanga kuiedha imimi saka inini zvauno semuninira wamaiira moyo ndinenge ndichitongomirawo nokomachirohwa ndichimhangabatauro ndichifugidza social media ayo kana pane entertainment grant inoratidza social media saka vada kundirova zoni makaenda kuLondon kwamuda kuenda kuEurope makamirirwa muda kurohwa muchienda kuZimbabwe pane monya ida kukurovai saka motoona kuti matenga tikiti endege here taenda tese kuitira pamunenge muchirohwa paya aiwa usazvinetsa kwandisi kuenda kuLondon. I'm not even going to UK. Dzingori nyaya taitengesa show chete. I'm not even going to UK. Saka otofanirwa kuuya kuzondorova kunoku kuZimbabwe ndokwanenge kuti anganogona kuzondorova because kuZimbabwe ndogara ndotongoenda andikumba here kuZimbabwe ndokumba ndokwachiroverana. Pane mbuya yamatanga kuedha mbuya iyoyo yatotaura chero vanhu mucomment section vanotokudzai ini ndatiriko kulive koko ndakatombokomenda kulive koko mambuya vangotoda kuti kumamisai mambuya ndimambuya vanomboziva kuti zvipatara zvinokwadza here mambuya iwaya nayo uchitoti Meli tinotokumisa Meli ari rongo ye zvakazodai mfana Meli hechichi ndakati mwana wababa uya kutaura vari kutsvagawo mafollowers moti kurohwa kuri nyore here kunoti kungorohwa kuri nyore kurohwa moti kuri nyore kokuti nongodzi ndorohwa just like that moti kuri nyore here vanoda kundirovere mambuya ngasiyana neni ini manje mukada kundirova ndotiza ende ndinotongo ini manje mondibatepi pamoti moda kundirova mambuya Alright, SIS MELLY ndo 2 coins dzangu dzanakaita ngotaura plus. Alright, uzodanzi musatambe nekuti anzi munorova vanhu muchingopima vanhu kudaro munhu angopimiwi seupfu kudaro musatambe nekungotaura zvinhu zvakadaro mambuya. Handidaro ndokusvika ndinoti inonorova inenge ndiri kumashure ndinoda kuzoona kuti anorova ndiani. Hey, atichaona gore rauchandirova racho. Waita ngokola, thank you very much. Hello dear. Nyaradzo. Okay, I don't. Hello dear. Hello dear. Hello. Hello. Maita wa chiko kan nai chiko kan maita wa mira man. Chiko. Bomira. Dear hello. Ande biko dear. Alright, Joyce anoti aende kutira kudza kuedha Joyce just kuedha. Naye uda ngondorova awu ndakangomira ndezvakaoma. Kuda havo ngondorova ndakangomira kunge ndakabata masai mumaoko. Zvakaoma sikana. Hanzi taurai nesister yenyu vatete, to be honest to you pane something behind your body language is a lot. Every time anotaura nezvemunhu anotaridza kutya. Okay, but I can only talk to munhu anenge ari free anditi kuti akudze anditi. Hello, Smelly. Alright, dear. Mirambi vakavasangadzika mepirikise murume wemunhu vaitoitawo chiure regama ndambosa shandise zvinoita chiweti amen. Okay. Right. Taurako dear, how are you? I'm good, Smelly. How are you? Mushe kuri sei? Ndiri bhozvangu. Ndinotongonetsikana bhosi. Dai nzwana vanoteerera malive yenyu vanozongokuisa henyu but munosvika muchitorwadziwawo. Yeah, you were so concerned. You didn't even want it to come out. You were like, guys, I don't think they follow you or they follow your life because I'm not going to like you say what? I know children's. Second WhatsApp group maferi because SIS MELLY nyaya yashandudzwa yakunzi makati mune video ndaseka unoziva ndikati kwanzi yashandudzwa ma street room ndikati inini manje zvikanzi ndikati ivo vanoziva chokwadi kungoshandudza nyaya isocial media hazvina kana basa rikaiva mufamba nebhora ikoko isitofamba nebhora here kwedu kuside iwo fambawo nebhora rekwavo kuside ndikoko so ndozvandongotara kuti SIS MELLY follower diary we are not even shocked or shaken because we know you very well. We were there when you come to life. We were there. We saw even your first impression that you are not even there.
So we know all that. Haya, So as ndasinya your yangu ya. followers, we don't Ndipase even ya worry. chero video nanda karipuwa mahara nasingadoridi just because chinondinakidza kuona sexy yeumwe munhu chinondinakidza ipapo chekuti ndikatochindoida ndipei ndoridi. Yeah, even me, I'm not even commenting my streets. I'm like, I'm even just laughing behind it. Just said, these people, but they don't even know you, how you operate, how you act. Pane zvinhu zvamunotora serious, zvine upenyu, not zvimwe zvinhu you don't. So I think the more vachakudzidzai, the more vachaziva. But as your followers just want to say, you know what, we are happy the way you do things. Like me, you inspired me a lot. Many years ago, to follow. So I'm just happy with this. So this Mary, just keep on pushing tiendere mberi tisiyane nazvo tienda kumastori edu helping people. I'm there also behind you. So regai vanotaura vataure Smelly. That's what I just want to say. Thank you very much, Kola. Thank you, my sister. Okay. Thank you. All right. Kurongedza mba? I don't know. Kurongedza. Guys, ndaneta ini. Ndina phone padhuze pana pekuti mufone dena ndine phone padhuze ndashisa phone. Ndinofona yamunosifona ndiyo yandikushandisa kuita live. Andina imwe phone. Andina. All right, guys. Mangwana inzwai muze nyaya iyi I think taitaura. Ane mataura kazviri pamoyo penyu. Handiti tapedza handiti guys. Tataura zviri pamoyo pedu tapedza. Asi chandoza nechekuti video hakuna guys. Sunungukai zvenyu. Sunungukai guys zvevideo hakuna. Asi chiri kuitika ndechekuti munhu ari kufamba chiteretse navanhu ndipirikisi. Ini seni usatombonditeretsere zvako handitombori type inokukwata inotopfugama pasi. Zvazvo tototenderera mujobhe kutsvaga vanhu nefuti zvezvauya kuno ndokunoperera masports. Uya kunoku ndokunoperera masports kuti tsvaina ngoti ndikudze zvako. Andika but nyaya iyi yapera guys. Anditi I think everybody is now at peace. Yapera ndika chandoziva Zuva nemafriends ake vanogadzirisana pakupera kwegame. Pakupera kwegame vanhu ava Zuva nemafriends ake vanogadzirisana. Derek ndikuti ameno kana ikapinda. But uri ghost kaiwe Derek. You are a ghost. Andona. Vanogadzirisana. Antimaona pakupera kwegame. Tangoti chitaugwe zvipere ipere. Mangwana kune nyaya iri important kubuda yegold part 2 episode part 2 guys. Ngatibatane pane kuti batane nyaya dzisina nebasa rese kuti toda kuona tape revanhu vakuita zvinhu kana kuti chiona tudi zvine inesa pana masinga 6 guys. Kuti atibatane mangwana tite zve tape riri kubuda iri reku Al Jazeera. Timire pa Al Jazeera pachokwadi apa kuti tiwane mabasa tigosiya zvati kuita izvi. Zvokusora chingoti taputana. Hello Derek. I'm sorry. Ini ndikuda kungoti ngavandi inbox ndikuda uritenga sex tape racho cause makuda kushaisa kamufaro nekuda kwepono dzenyu idzodzo. Ndakuda uritenga ndirini. Anaro ngandi inbox me aubuy it. Ndo chinhu chekutanga chandoda kutaura. Vanhu vari kuti hanzizvoni sesimeli vatengwa nazuva sesimeli nazuva vatengwa kuti vati divert panyaya dzeAl Jazeera. Muda kungoti tingofamba mumastreets tichingopopota kuti gold riri kubiwa. Tipei plan yekuti tiite zvinhu paground. Kwete kungotiti mumastreets muri kupedza nguva ngachitaure nezvegold. Tikataura tozodiko zvichaimisa gold here. Pane kuti varume vari kuZimbabwe vaite mobilize, vaite march, vaite shutdown, vaite something havadi. Vada kungoti tingoramba tichingotaura everyday gold. Tiri kuzviziva gold riri kubiwa tiri kubatikana basi todii totadzakana kutofema kane nyaya yegold iyoyo. Makuda kutoshandisa nyaya yegold kuvhara nyaya yesex tape kana riripo ngarifambwe naro ngatidiscuse nyaya ngaianalyze kuti zvinongoitwa nyaya dzemunhu wese ngadzingotaurwa zvepere because takutoshaya mufaro takuda kuti twavaranda panapa Facebook ndezuckerberg aisiya Tyra iwewe Tyra dangokuudza kuti unokwanisa kuzvivhara nhasi namangwana but one day ichazongobuda. Vanhu havachaneta especially now zvakutora zvekuti hanzive vanhu vada kusungiswa vanhu vada kuurayiwa. Kana ukanga warasha mwari ipa umwe munhu sex tape ona kuti chitongogara wariburitsa cause ukaenda kujeri uchaendera kujeri mahara. Buritsa tione tiseke. It's not like toda kuona vasina kupfeka stereke no but we want to know because iye anozvita munhu ari hamba handiti nezuro akaposta akati hai makabvirira kundinyanyira kubva kudhara watoti toda kuzviona kana zviri zvechokwadi kana zvakaitika ngatizviburitse tizvione. Another thing chokupedzisa ndechekuti inini ndiri zuva nation but zuva ngasade kungwara nezuro rakabuda chinyepedzera kuve shocked and all that. Okay, and then I'm better. Okay, phone yangu ya freeze. Akabuda chinyepedzera kuve shocked and all that. Zuva, the truth is
waiziya zvakaitika handiti isusu tinomira newe, but if you're not ready to talk about it chingonyarara nezvazvo because people are going to say uri kunyepa now mastrisa kuti hanzi hewe kutsvaga mapepa hewe uri kudi kana usinotara nezvazvo chingonyarara and stay out of it. Kana uda kutaura nezvazvo chingouya nyange usina sex tape uya utaura kuti vanhu vamwari abcd happened. Kana uchifunga kuti pane mwana ari innocent azokanganisika then shut up. Usade kuuya uchitaura zvishoma obva wati handisi kunyanya kutaura nezvazvo. Kana iye birikisa nema-V11 ako then just keep quiet. Handiti hatichade kuramba chingoti ndodzwa musoro kusvika vhidhio rabuda ngasiyane naro. Chatinoziva ndechekuti there is nothing hidden under the sun. Vhidhio richazongobuda madhambose ende muchawacha. Vhidhio richazongobuda ende muchawacha. Saka dai muri munhu matongoita henyu hambo ine nyaya yekuramba muchipa vanhu marika. I don't know kuti mukufunga. Hello. Hi, Hello, dear. Smelly. Yes, we are kufreezer. Derek, watch kufreezer. Are kufreezer. I think when I freezer right. And if not alright, we are kufreezer. What did you say, Smelly? Did it right? What say? Did it bo? Smelly ndokudai zvisingamboiti but nhasi ndiri kungale family kusnake family uku. Saka on behalf of my fans and ndiri kuda tongoti madam boss kana makazviita ngarichibuda katidzidzoka mastaira naMB. Kana if you want to do it more chero mukada kuita naedita izvi togokudefenda ika mukati mumastreet umu. Haiwa hapana zvinombotisapa tiri pano isi mafans enyu. True. Right. Thank you very much, Tariro. Diana Chara, Tariro. Thank you very much. Yeah. What do you say, Sis Melly? Musheka jen. Ndiripo. Ini ndakaona live yenyu nezuro muchiti kune video ririko. But kubva nezuro masikara until now takunzwa uchidhindira madhambos. Kasi pana someone azolinga kuti ndiwo kana kuti. I don't know, my dear. I don't even know. I mean, no, dear. I don't know. Because as like Anonzani, Zua is saying a lot. Could a lot happened? Where you did this and then I don't know now. A lot of stuff. Remember that triple life you pana diaries pana. Takatozongona ya pera like inini kwandiri wa ndakangona life yacho andina kunyatsoziviswa what was going on, what was happening. I didn't understand because that triple life pana remember. Lazaiwa mafira kurewa maslane kupara zviri fair kupasha munhu wese zvinoenderana because at the end of the day munhu wese ane family to protect, munhu wese ane vana to protect. Kana pakuitwa kuti kune vanobhabhadzirwa vasingabatwe it doesn't make sense because isusu nyaya dzese totodzitora kuningirikini kumafira kurewa. So ngavapagure zviri fair. Amen. Aipapo ngavapagure zviri fair. Kune zvoda kuti vanoda ngotsikirira vamwe vanhu vane certain people kutaungera group rakagadzirwa Meli Meli munomutuka amene vamwe vanotuka kwenda handiko kumafira kureva and I've never been there and I don't go there, but tichito judge on what you were saying here. Tatonyatsokuona kuti kune vanhu specific people vanogara vari pasticken uko anoona. Saka ingobatai munhu wese including new socialize ari kupinda iwaya ivo vana mbuya masava. Nhasi toda kuti wati mbuya masiva aswera vachitukwawo uko kuningini kuti kwai vandituka kwai vandituka kwangwati saka vazosera vachirirawo ikoko vose munhu wese pasticken socialize rese pasticken. Because ini nangu ndakazvimirira handifolowe vamwe vanhu vese nyaya dzavo ndodzitorera kumafira kureva. So nezvo I was actually surprised kuti because pane post yakaiswa naPamela achiti zvoni zuva you are trying to get Aslam uchishandisa uda kungwarendwa. And I'm like, why is she analyzing nyaya dzataira instead of analyzing munhu wese? Because at the end of the day pamwe mamwe masocialize madrama avanoita. Trainers Maruchi ndinosi kurespecta stereki. Trainers Maruchi ndinosi kurespecta stereki, but of late tinenge tichati kona nei my sister. Tinenge tichati kona nei nokukutaurwa kana kuchibashwa Meli ndakambokuona uchimira next statement kuti why are you taking this magogo? Why? Naso uri kumisa uchimisa dzoro uchitaura panapa just because uri kutaurwa zvisiri izvo. Andiwana zvausingadi iwewe. Learn to be fair. Kana mukati nyika tichinje ngatidze kutaura chokwadi. Ngatidze kutaura chokwadi. Iwe Trainers Maruchi ndinosi kurespecta stereki chaiko pano nchidini, but I think uri kupinda nemoyo pasocial media. Siyana neizvozvo. Endani mberi dia. Because angwina handisi kunzwisisa kuti vanhu vese vazozviwana kupi kuti ndimadam boss because ndimi maakutobhashwa kuti wange mimi ndimi mune problem. That's why ndinochiri zvareva ngotaura. Mukatibhasha mukati baba kana chinombochinja hapana tinenge tichingove pano
chinochinja hapana. It's kungoti zvachona zvinongonetsa, so hameno zvazvinenge zvichingoita. Maita basa Sis Melly. All right, thank you very much. Right, ndiwe yatimbotaura kuti. Hello dear. Hello Sis Melly. Muri sei? Mushe right here. Mushe. Ini Sis Melly zve6 step anga ndina kuya mune zve6 step because tingatotemeswa musoro nezvinhu zvatisingazivi. Hello. Ndakateerera. Saka nangu yangu kuti ndingokuya uchidza kuti 6 step ratingatofambira nyaya dzacho nhasi ndimaidenzo vari kuya kuStar FM azvo zvimwe zvese zvinakana ndangoti ndingokuzivisai kuti nhasi tina maidenzi the hottest hure muZimbabwe rino proof kwete zve6 step risina proof. Ndivo here vaya? Ndivo maidenzi tinavo nhasi kuStar FM na7 kwa DJ Ola. Alright. Okay, Sis Melly, bye. All right, bye dear. Hello dear. And then Ndodo is the trouble cause of all these problems. They said, zvese zvikuitika pa social media. Ndodo ndiye akaita kunge hameno. Sister, ini parati live yangu yakatopera zvakanaka tikatotinda mberi nezvimwe. Ndodo boom. Indi kutotegwa ndisha kuti ndikutegwa kupi zvafamba sei. Ndikudewanike ndodo. Hey Mrs. Melly. Ndodo aita live yake handizivi apedzapo ndakutonzisimeli vakatuma Ndodo. I'm like abaumana ndakatozviziva ndikati my way zvatotanga ndakatoziva ngati zvatotanga mukutona pandatopedza apa zvatotanga. I knew ndikabva ndati okay guns loaded ndakutongomirawo neniwo this time ndakutongomira because unotonyarara ipapa muchona mukona te handimukona muri kuona ipapa paka ndatosvika pakutoti ndatopedza ndatotaura ndapedza vanhu zvese stepira tinei nazvo guys handitika hatinei nazvo tingatoramba tichikweshana nekudzora nekudii kune nyaya iri kubuda iri important mangwana uko yatofunga kuti timire nayo taitaura kai yapera nditi munhu wese aita live yake kune vakaita malive achituka nezuro kune vakaita malive achidini vamwe vasina nipasisa rekuita malive vamwe kudii munhu wese aita live apedza nditika kudzedu dzapera handiti tese ndindefunga ndindetokupedzisira hapana kusaita live yake tapedzisira panapa ndinotopedzisira tochinda edu kunikikiri panyaya yaAljazeera yamangwana tochidzokera timu ningi indai kuna mai venyu timu ningi go to your mom timu ningi go to your mom asi matimu ningi anditi mazviona musanyanya kupinda nemwoyo musocial media ndoda kukudzai chinhu one let me educate chinhu one vanhu ava pavanosangana vese vanotofarira notodanana vanototaura kumaWhatsApp uko hanomaona chero mukaona paita kana maposti akanda kana kuti kudii muzoti vanhu vanotora namba hakuna socialite asina namba yomwe socialite mukuru apa muzvizive hakuna munhu anekushela vane namba nemwe vanototaura kuseri voya votukana pano voenda kuseri andika saka zvimwe zvinhu musapinde nemwoyo ende kazhinji kacho mukanzwa uchinzi inini ndadai musanyanya kundirevera stereki pano mozorevera nokuti nechiti tipewo V11 kana V11 ndisina kubudawo zveshuwa hapana nyaya anomaona kana V11 ndisina kubuda zvechokwadi apanenge pasina nyaya anomaona V11 ndo rinenge richidiwa but musazonyanya kundireverera because ndinogona kuzongokushokai antimaona kuzoshoka munhu kudai hanzi video yamuna ndakamboti ndinaro here naiwe paida onawo uchu ndakamboti ndinaro here tatotaura kuti hakuna nani vei ndakariona nemasango aitu aya and nemapikicha ndakamaona ina mwandatokudza iri muromo wakadzonzwa wanga karumwa ndakatozviona nemachati anganga aripo ipapapo but zvevidhio kuti ndinaro handinai because handisina mari yekuritenga I said it from the word go kubva musi wokutanga anomaona kubva musi wokutanga hanzi ndoda kaudzwa naSisi Melly handizivi ndoda kaudzwa nanini handitauri nandoda never mudedzei nimbomuedha panapa mudedzei asi ndambotaura nemwana yakana ndakashokeka nezuro achitaura nezvezita rangu nezuro ndamubvunza kuti mbanangu sei ndamufuna kati handiti zvakadai ndinoda kushiparira ngokuti zvawaita wagaslighter zvikanzi pane vanhu vakachindudza nyaya dzakawanda kwaidzanani hamene dzimwe dzatichadzimaa handitodzizivini handitodziziviwo handitodzizivi iwe ndakazvona nemusi Friday inini paida moyo these boys came to me on Friday ndo pandakazviona inini pavakauya pandiri on Friday that's when they came to me on Friday ini kaya ndikatoshara pana kwanzi ndakapero yenu vakomana TB Belinda omana ndodo shaishai ini ndowana timari kubhadhara ndodo ndoiwana imari South Africa kuti ndobhadhara kumubhadhara kuti adii anobhadhara kuane chino chii chinoshandisira ndo changamubhadhara ane chii
chaicho kuti ndingamubhadhara mudedze edhima auye muedhe ndodo wachaye pano ndikabhadha ndodo of all kana chinzi ndine mari yekubhadhara ndodo yesi zvitaura mudedze auye pano taurai my sister tiripo makadizvonzwa pane kuita maapples kwagauya yakaita orange hanzi ndawana nei pane maapples maapples taurapo taura ichiri kuita izvo ayo taura chinhu taura tonyarara usikanyarara togona ndaisida kubvunza kuti kodi inonetsa chii chokuti zvaunge munhu zviri important inga zvinhu zvemasocialite zvikangobuda zvinongobuda zvongotaurwa munhu wese anosviwa izvi zvanyanya kubva zvavanzwa kubva zvaita kunge maybe there is something that zvakanyanyokosha kudarika zvevamwe isusu malast week tati nenyaya dzedu takangodzikurita pachena because ndo zvazviripo you understand kosaka iwai pamanyanyoikoshesa vanhu vachitya vachivhunduka kana iri yamadam boss ndeyavo kakuene basa renhayasikana komadi kungoti taurwa ipere tongoziva ndo zviripo what is so important about this video iri kunzi aiwa ikunakurirwa ninga akazenga achizoti zvakati zvine basa re ndo panotonzwisa because hazvina hazvo basa stereke asi kungoti ameno zvinenge zvichigoitika vari kuti vanayo mumaoko kuti wai vasiri kuibuditsa I don't know ende inini munhu anenge achirova chibhende kwanenge achirova chibhende usarove chibhende uya direct usarove chibhende uya direct usarove chibhende nokuti kwakunosora uchitongwa maposti chinogwa chibhende ingoitaitai uya fair direct yes no it's wrong guys wrong kana ku video iripo ndeyamadam boss vanhu vari kuti ndezveshuwa ende zuva mira unzi pane uyu anyora comment section comment hanzi simeli musikana ane vakomana avo vane video aripo anzi aripo polisi pano ndisisi next door kuzimu hanzi musataure mazita please pane comment adapina because like manzwi randakaitaka zuva akatokonfirma kuti zveshuwa iripo but ngatisambomira yekutaura nezvayo because we want to protect the pregnant woman which is right, she was not wrong, but kana zvangotoboka zvaboka kanga zvingobuda pachena inini I just prefer like that. Hapana chinhu chinongoda kuvanzwa kana kuti chinoda kunzi hanzi umwe munhu akakosha kana kuti umwe munhu haana kukosha. Nyaya kana yangobuda yabuda. Why do you have to select this side? It's important, or maybe there's something that you need to hide because of she's a brand woman or whatever, ambassador. Which we don't care about that. Let's just be real. Let's talk about it and finish and clear. Because if you do something wrong, that thing is zvinongodzoka kwauri nyange ukada kuvanza ukada kuti vanhu ngavasataure nezvazvo. Isi hatinei nezveubrand ambassador, hatinei nezveuacting wavo, hatinei nezvokuti vane mafollowing. Tinoda kungotaura sezvazviri. That's it. I don't know if there is something because pamwe mungazonzwa ndichitaurawo nezvazvoka mofunga kuti amei pamwe vanaswaga vari kugroup. Ini ndinongotaura ndakazvimirira ndiri paplatform yangu. But ndaida kungonzwa ndatongosangana nelive yenyu. Ndaida kungonzwa kuti ini hangu musandise kumagroup. Ini ndinotaura ndakazvimirira nekuona maonero angu ndichizviitira zvinhu zvangu. Handidi kuti muzotora kutenga hold on. Ndodo hanzi auya send a request, please send your request. Let me add you because ndiwe wakakinda kuudza you created all this mess for me. Now people think you badagwa neni or wakatumwa neni. I don't know. Come and say it. Ndikumu eda.
Because zvinhu zvoda kutaurwa vasikana tose titoro nenyaya dzekutoni izvezvi takatorambwa Thank you, Swaga. Thank you, Swaga. Swaga, thank you. Swaga, may God bless you. Huh? So you know. Brand, what's so important? Brand, who is Brand? Who is Brand? We don't care who she is. We don't care about how many millions followers she has. It's her business. She's enjoying her money. Millions of followers. It's none of our business. But if there is something that we need to talk about it, let us talk about it because she's a celebrity. She's a public figure. So if anything come out, let people talk about it. What you have to hide. Hold on. Iwo uri kuti anzi Mrs. Melly kura inyaya dzisine nazvisiyana nadzo nyaya dzine hamuna pata sigwese muchindituka iyi nyaya dzisine ineni dzipi because usiku hwese mavata muchinditira party muchinditira malive muchindituka. Why didn't you go there and say isena nezera Mrs. Melly? Now ndakuya chizvimirira pana pakuti Mrs. Melly iminyarara idzi mwenyaya dzisine nemisena usiku hwese wamanga muchindituka ndandiripo. Did you see me pamanga muchindituka? Imbosera ine zvoti panzi nyaya dzisine ineni because ndimi muri kunditira live muchindituka muchindisa munyaya iyi muri kufamba muchidzara tanzi Mrs. Melly vane video ndakambotaura ndine video iyi ndodo uyu ndiye wanadeza pano ndoti apedza nyaya dzake ndoti ndiye akandipinza mukati menyaya idzi ndodo involved me munyaya idzi. Inini video ndinaro asi ndiri kuda munhu anondibvisawo mumukuku mandiri ndinogarawo mumu2 rooms. Unondibhadharirawo 3 months. Ndinaro unondibhadharirawo 3 months ndokupawo video. Inini chimira mukuda kusuma se pepeda akangobuda for free. Ramadhan bosi nebasa. Ndodo nyaya ndakudedzera pano inyaya yekuti ndofunga makuseni ndakufonera anditika ndikati ndodo ndakuti chi ndaura udza vanhu ndakuti chipa ndakufonera makuseni chinyarara chindipe stage right. Inini Mrs. Melly patoda kukumbira regre ndepekuti sorry ndakazongotaurawo zita renyu nekudawo kwehasha because inini ndandichiritsvaga nemaso matsvuku video iyi mazvinzwa. Inini pandakafonerwa nevanhu ava I think ndakupa screenshot anditi ndanzwa kuti pane vanhu vari kuya kuinbox yenyu vachiti imimi muri kumakapa ndimi makatenga ndodo ndikati Mrs. Melly oi screenshot iri yezvandakupai ndikati vapei vanhu ivava muone pakatangira conservation yangu nevanhu ivavavo vakauya kwandiri vakandiaprocha vega either ndinosemesa kwamuri either handina chinhu kune vanhu either what because ndaona mamwe macomment section muchinzi hanzi kandodo what warawara right. Pandakazoti inini ndakati Mrs. Melly I'm so disappointed on you. Manga muri supposed kuritora video moti sendera hedu isusu tinorida kurishandisa kumapast 11 dzeusiku anditi imi mamusingafanirwe kuramba video iri ndozvandakata ndopakapinda zita renyu. So I don't know why people vachinja nyaya because makazouya here pakazoitawo drama rakacreateko but it wasn't an attention anditi. One pane audio futi yakazoseculator ichiti izvonizvo pandakati imi Mrs. Melly munhu mukuru zuva munhu mukuru ingavani waconfirm. I was trying to say kuti ingawani zuva atotaura akati video riripo but this is not the right time yekuti zviite sei video ribude rino zvinokwanisa kuaffecta someone but hanya nani she can manage. Ari kugara kumba kwasisi wake izvo zvari kumba kwasisi wake anomasajwa she can manage izvo zviti akuda kutobudisa kune maaudios atobuda achiendesa mari mune maaudio futi maona muri kuona kuti muri kuzviona guys kuti tikuzvinzwa tese pano from the first time mozoti Melly atuma ndodo andi ndodo story hapo hold on swagamira mira fact ngasada kuipisa Melly isu totoda nyaya tikutodzida because celebrity renyika celebrity vanhu vona kana tiri kuita mahure nyika yedu mahure tese torega kupeperana kuti ari merit nevasiri nose tiri mahure swaga chimbomira ndodo sorry I've never done this. I have never done this guys but
people. I knew kuti me telling people kuti ndafona makuseni chiti ndodo zvawakaita zviro handa kuchiparira. People who say ndikunyepa. Pane mratonyera comments chiti ndanzi ndikunyepa. Ndodo sorry yako. On my phone antika ndakuita ndasina kudza ndakuita ndakurecorda ndodo. Andi record vanhu. Ndarecorda nemwe phone. Antika I'm going to play the recording. But ndamboda kubvunza Sis Melly, ndamboda kuti Sis Melly recordai. But it's okay. Indazo recorda manje. Chirega, chitera unzwe. Kune vari kuita tera, this is my conversation nandodo panafonera makuseni. Apa voice rangu rinoboa sei kuteerera. Ah, wedwe. Mirai. Tererai. Mamukase. Nozvati nezuro live yako yawakaita yakutondisimudzira zvakawanda. Unozvati ndikutosende teerera unzwe. Teerera unzwe ndikusendegwa message nachiyera kuseni kunoko na evidence. Kwanza pane zvimwe zvinhu zvawakataura right gati jump up. Tinda. Napandawana pane unona voice note ndakufuatira iro. Ndikutumirwa rosati voice note ndabda neku UK. Neku UK inobarubda nako kansisimeli pane group ramheno reWhatsApp here ndodo akon imimi sera inokutara nyaya because ndodo ari confirma kuti nyaya iyi nokutataura zita renyu ndikati nini ndobvaisa voice note andakupindura ndakutura voice note ndikaforwardawo kwauri. No. What happened is like vanhu vanga vachipopota nditi after my life it was late like ungotori usiku gubiro I think rine more than 800 people more than 1000 yeah. And then vanhu vanga vachipopota vandati okay imimi kana muri kufunga kuti ndirikunyepa ari kuda kubuda ngaabude ngaone Sis Melly vakaconfirm vanhu vakati video ndakarona zuva akati okay chokwadi video riripo but this is not the right time yekuti tiite zvese izvozvo. I was at work nezuro pamakaisa voice note matonzi ndimwe makonfirma matonzi ai nditozwa kuti ndakatoziti kwa live usiku zvatovene English yatove upside down ndakutonzi ndaiti kwa live naTom John ndaiti kwa live naanzani naPatricia Jackie all because of live yawakaita nezuro ipopa yakati Sis Melly wateerera palive yangu yandaita zvakabva zvaita kunge ndataura newe ndikakuti ndinoita live here kana kuti ndakataura newe ngakutuma ndabva zvaita kunge ameno because like ndakatosvika futi Sabina live ndikati no buditsai Sis Melly Sabina akaita kuti akaita futi live andiona anozana kuti uchaudza vanhu kuti andambotaura ndodo handinambotuma ndodo kaita live handitauri nandodo handitauri naye hazvichatoiti vanhu vakuti ndakutuma ndiani mai ava ndo vanga vachipusha anganiko bishop vaiva madhezi avo wamakambotoya kugadzirisa nyaya yavo vaiva ndikati no besides Sis Melly panyaya handina kumbobvira ndataura naSis Melly zvinhu zvinodarika izvo and I'm so sorry ndokumbira ruregerereiwa yakatobva kwauri wakaita nyaya dzakudzi live ini yangu ndangozvita live yangu yangozvipirira kupedyi kwangu haina mboita rese wakanopinza sere kuti Sis Melly yakaita kunge watumwa nenazunga handiona kuita kunge takutunga kuita kunge kubva yablow out of proportion amheno ivo mai vacho vakutaura mai vaya vabishop vaya problem yavo neni njechi kana vachida kungotifesa ngauye vandifese katingopedzerana problem yavo yekuti vanotaura handina mbotaura ndotoza kuti kwatotaura live hopo Patricia Jackie Sabina akaita live yanzvani Tom John akaita live zvese rangu but handina kumbobvira ndakataura newe ende hana usandaperegwa kunochera kuitsawo message Sis Melly vakataura ndaperegwa ndangotsara zvakaoma ndangoti zvakaoma ndirege ndapota kana muchitenyu ndinoya kulive kwendendo I can confirm myself I can zvotoya kulive kwangu zvinobva zvatokonfirma kunge ndakakutuma kuti ita live kwatakakuudza kuti ita live kwatakakuudza nyaya idzi isisina mbovhira takataura nayo nezvenyaya idzi ameno kana chikuita kulive kwako munongoita kulive kwako zvisine zita rangu ngatingoti ndakaita live ikai without Sis Melly vacho knowing ndisina but vakutondifonerawo makusena nachipopotera tiona ndokundisa ndakuti kwa malive over niye kuti live yandakaita anoona makuti ndakatumwa naSis Melly handina kutuma ini chero zuva ndifunga takakutuma ini handifungi kuti wakambotaura because like andakurara Sis Melly makosi
munhu anga achindifonera achiti ndonobvisa live yakaita ndikati wayo ini ndakasenderwa message neghost ichindithreatena kuti ukasabvisa live iyo ndikati handibvisi live handibvisi handichazivi ndiani ndikatoti kuna zuva ukunaona I think that is confirmation enough kuti muunderstand kuti mwana uyu kai handina nevana let them talk. It doesn't matter what are they talking about. It's none of your business. You are not the one who put that video. You are a blogger, you are a socialite, you can talk what we can talk. We can talk. She can manage. Forcing for what? Imune page renyu runotozadza vanhu vakawandisa vanhu mokwanisa kutaura mega saka musaneso mani nembwa idzi dzikutsvaka nyaya inzwa sisimeli vane 200 and something ini wopa munhu ane 2000 followers zvinomeka sense moda kutonetswa navanhu vakaputa vana Nick Minaj wakaita zvinhu zvinotrenda iye madhambosi anditi ane 1,300,000 rega atrende iyo vanhu vari kuti rakumusuwasuwasuwa ndisungise munondigira chikafu kujeri mukandisungisa ende musainvolve maloya ina hana mari yekutsvaga loya chingoye mundisunge munendesewo jeri mondigira chikafu ina handidi zvemaloya hana mari yezvemaloya ange pakaita maloya kamatoburisa tine marights edu hatidi zvokujairwa nanampoka hapana isiri mpoka tose titone maproblem tose tini mahure antorwa mahure kusvika vamamisana vagutsikana kuti iri ndo hure hombe that it tosorotya mamwe mahure ukaita sei nokuti vamwe vanonyengana nemazano misuri sori henyu nekubuda musaga iseta kutosvotwa mahure nhai wedway before ndisati ndaenda ndokumbirawo pese pamafoni ndanichingoti ndokumbira regero handidi nemi handidi zigarai maziye izvozvo handidi nemi handitause nemi nezuro ndakatozotsvaga nhamba dzenyu ndikakufonera ndikakumbira regerero nhandoda kutraya kutaura kuti sori zvenyu nedhirama rakazoitika nezuro it wasn't my attention. That's why ndakazosvika pakudonedza live, though live yange ichitonakidza, but ndakadecide kuti no, both of them ndinokudai makandikoshera, but I just decided kuti okay rega ndidonedza hangu live then nyaya yopera anditi. But pane zvakazoitiko vana gongo mutoto neiro rekushabhani riri nemakumbo ekuleft bhadhabhadha iri irozi Patricia Jeko iri nongo hakiro pese pese kuda kutotsa saka mukosho musakanoritao musa neiro iri rekuremara one side iri mongo wasinzwiro tsitsi SIS-MELLY akuna munhu amunokompeana nemi like amungasikire muchirwadziwana nauye nana Patricia Jeko ari kumakubo munonopa ndodo kuti ngataure nyaya iyo zvisina chikoro manyanyo chikeiva tatipa mhanye mahura mahuro ndo akasiyana kana akuchihure chabuda pachena titendera tu kumarodhu imhosva yekuti mukuhurira kune mapresident mukuhurira kune maminista echikuhurira kuroti tose tiri mahure kana chako chihure chabuda pachena ngachitaurwe nezvacho simple start. Thank you. Saka isusu tikutendera mbe ende SIS-MELLY inini handisi kuzomira handidi kunya handichamesheni hangu zita remunhu but ini ndakungotaura ezenyaya izviri kutoitika nyatsoudza mafaira avo ndakambaudzwa kuti mai vakauraya mukoma wangu ihure rinouraya neubvonyono rinouraya zihure riyari hapana akauraya maid akachekeresa maid ndozvizivani nyangwe sex ponoria rikabuda hazviite mahura ane chitsito murume nemukadzi saka varambani ndotozvitaura ndatimirai I'm going to on live rega ndinyatsozvipota ndinyatsonaka ndibaki swaga ngatichibve palive ndikufonere chibva palive ndikufonere alright guys, thank you very much boys.
Thank you, boys. Thank you. Haya, mawana. Haya, Zim community ka habodo bedwe. Zim community kana ndasarenti. Tisuka Zim community yacho tokubva tasangana ipapa ba 2000 machii ma 90 machii mambuya machembere isusu varoi vezvisero tiriti tese ipapapa. Handimaona. Amen. So guys, ini ndakuenda ini. I'm going now. At least panandodo mazviwira. Then kurekodha andigoni kurekodha. Unaenda rekodha nemifoni. Angasingazinda tora imwe foni ishi. Ndoenda ndichirekodha nayo. Handado rekodha nefoni handani ndichimufoni because ndandigoni zvokurekodha. Because ndandichitara mangwana because andisati. It is not to me. I didn't say anything. My girls didn't say. I didn't say anything. And andina kumbobvera ndakataura nandodo paupenyu hwangu hwese. I started talking to this child nezuro. So I was like, kutumwa, but ndiye akablowesa zvinhu zvese out of proportion. Akatanga kunoita live achipinza tisimeli vanhu akabva ati saka ndodo watumwa ndopakatangira nyaya. But anyway ndo zvayatove nyaya itakutongofamba nezviripo. Hapana zvachatoita because ndo zvatovepo. Chero kutaura kuti chichero kuti kudii hapasisina. Animora because vanhu vanotofamba nesedhauda tofamba naro. Saka inda kutongofamba nesedhauda tofamba naro guys. Ndo zvatongovepo. Side ndo tofamba totombofamba naro. Handitika so guys kanzimbozorati message amafoni. Nandizivi. I don't know. So guys handei indikuti mangwana kwa kune ndingaudzi vanhu kuti chikana kudi but kana vanhu vati vakuita zvavanoita kwavo ini pangu ndapedza. Pangu I've said it and I will never address this issue again. Pangu ndato addressa guys ndapedza. Ndati uyai mutauro zvamuri kuda yai nemibvunzo madiaries angu because obvious madiaries angu anga nemibvunzo anga nezvokutaura. They came, they talked, vataura zvangu vachida kutaura, vabvunza mibvunzo, taitaura isusu pano tatopedza, takudzokera beki kumalive edu. Iwayo echiroiroi nechihure iwayo ndo tochidzokera kwaari edu malive. Zvimwe guys diaries dzangu kuchaitwa malive. Let me tell you, kuchaitwa malive mastreet umu. Kuchataugosera kuti Melly please onai ikoko, musiye ikoko. Kana makudzoka pano takudzokera back to our own lives. Tatoi address yatopera munhu ngachifamba neside rake raanaro iroro. Famba neside rauri kuda iroro ndo rauchafamba naro. Ini rangu pano side ndatoriburitsa ende ndatomira zvatopera. Saka madiaries team rangu mukaenda kuma street muchawa malive achaitwa stereki nichitukwa chaizvo nichiudzwa kunzi vakadisplaya kumvengenzeke zvamunoziva everyday. Mobva modzati zimiro rake kashata kazodai zvamunoona everyday. Anomaona muone koko mosiya koko handika kana mauya pano tokontinya mberi. Animona nezvatiri kuita handiti maona chokwadi topedza so ndo nyaya iripo nokuti anchero nesu madiaries atukwa matukwa picha sorry vanangu picha munotongobada panotukwa mai venyu kana mai venyu vakamboita vhefefeka vakaita speed vakaporonga muzoti nemi munenge muri pastikeni munenge mutori pastikeni zvokutodaro andiwana unoti munototukwawo kana mai venyu vakatoita mistake chete munotoifira mistake iyoyo. Ndosaka kugroup WhatsApp ku vachizoya vachita aiwa Simeli so pana atondiudza ku group re WhatsApp ku vanotaura vochokwadi pana andifonera akatoti Simeli munozati mistake yakaitika pakuti kudii mistake yakaitika pakuti pamakaona zvamakaona neFred pamakazouya nemusemande muchitaura that was the mistake. Chamusina kuziva everybody knew about this but they kept quiet. Saka ini kusumudza muromo kwamakaita vakati asumudza muromo nemakayei who is she ndosaka pari kuitika zvese izvi. Hani maona tikati but I didn't know kuti mamuchiziva kune zvinhu zvikuitika kunze zvakaitika kudaro. I did not know about that. Hani maona so vanondiudza chokwadi, they tell me the truth ikoko. Saka zvichaitika from now andinambobatana ndodo Lydia, andinambobatana ndodo Neva, andinambobatana ndodo. Ndosaka ndati auye pano ticlarify nyaya iyi ndakuplayirai zvanga ndatorekodha asingazivi. Hani maona because ndachizati nyaya ichaenda kure plus wese angapedza kuti zita rani rachiera. Ani maona angapedza zita rachiera panyaya asingakwani. So ndazongenda kumuti kwa iwewe zvikanzi aiwa panyaya yachiera mene vanhu vari kupa ndodo makuwa guys truly speaking ane mascriptures andikandira chipai ndio vanondipa nyaya but akavhara nhamba. Ani maona ndo panga paitika era izo ndisaka vazowanda kuti adzakereka zvina basa rikaitindire kumberi. Ani maona right. Hello dear. Hi babes. Yes, this hello dear. Melly. Yes, murisai. Murisai. Ndiribo zvokuti awa ndiribo ini sisi Melly ndotokufarirai zvokudaro chaizvo ndotera malive enyu mostly nendiripo nofunga munenge muchingondiona mucomment section. Ndingori nekapeace of mind kandoda kungotaura hangu pamusoro penyaya iyi. Langu handisi munhu anowanzoda kufarira
ndoita zvesocial media nditi but handiwanzopindiri munyaya dzevanhu dzekutukana nedzekuita sei neidzo dzidzi dzechihure idzi but vanhu vanofanira kungoziva kuti hapana chisingabude. Zvinogona kutora nguva ene zvanhu vari kufungira ndinhingi pamwe ndinhingi ende vanhu vane maziro avo but hapana ane evidence. Handiti vane evidence hamuna kubudisa zita remunhu makangoona zvikaperera ikoko. You never said ningi ndiye akazodai. Hamuna kuya nezita remunhu but vanhu ngavazive kuti chero vakakutukai SIS MELLY, chero vamba nezita renyu, chero vakapopota vakakushorai vakati chikwadi chichazongobuda nekokupedzisira. Emali munhu ukamira pachokwadi sekumira unoita napo pachokwadi because nasana mbonzwa nyaya dzenyu dzamunotaura dzichizonzi ndedzenhema kana kuti ndedzechi. Nyaya dzenyu dzese dzinozongouda dzichingopurwa kunzi ichokwadi. Saka keep on doing what you are doing and I tell you kuti zvichangobuda and vanhu vachangoona and vanhu vachaona kuti at the end of the day imi mamusongo vari kukutuka vese vachanyara vachishaya kuti voita sei vachanyara ende ndokudirai kuti mimi muri ndagoriya chaiyo hamutreterwe nezvinhu zvisina basa. Aiwa epasocial media ematsinde emapete munhu wese anorova munhu wese pasocial media munhu wese ndini ndakafunda kudarika munhu wese ndini ndine mari kudarika munhu wese handibvundusigwe zvangu nemamitsinde emapete pasocial media kunyarara kudisaidza kuti pamanotsi because ndinotoida ndinototya kutotanga kutaura nyaya dzevanhu ndichatoya mumbonipo manotsi ekuti ndoita sei because kana watongoita zvesocial media ka unobhashwa unotukwa unoitwa sei unototukwa kana mazotukwa musamunotukwa mozoti mapasa mozoti mapasa musiwoitika. All right, thank you very much. I just wanted to say I like thank you. Blessing, hello. SIS MELLY Dave. Mushe kanjani? Ini ndinotokudai zvekutodaro chaiko. Mutori umwe antooneka sport ka soft sport pandiri zvekutodaro. But ndinongotsikira hangu pamataura kuti pane vakaziya kuWhatsApp chichichi vachitaura nyaya yekuti mistake yakaitika ndekuti makazotaura. Even ini ndotsigirana navo. Mistake yakaitika ndekuti imimi makazotaura manje. Handimaona. Mungadai mangoti pamakangoona video yo makangonyararawo pangadai pasomborina zvese. Yeah, true. Ini ndakatodaro even federa makatotaura kuti SIS MELLY futi kwapa vadi vangonyarara. Which is true, mungadai makangozvinyararira but anyway zvakaitika kana riripo video richangobuda ndochokwadi chakanaka. Zvekutengeswa mapono izvo mapono tinongoona mahara because pono ipono after all. Anyway ndangotara hangu papoint yekuti pakuzotaura apa ndo mistake yakaitika. Amen. I love you so thank much. You very much, Blessing. Thank you very much. Guys, I think ndizvozvo. I think ndo chokwadi chiripo. Mistake iripo ndekuti I also ndakati guys zvandakaona the mistake I should have kept quiet. Muromo wangu murefu icho. I should have kept quiet. Ndangonyarara pasina nyaya dzeseidzi. Pasina nyaya dzeseidzi. Ndo chokwadi chiripo. Ndakangonyarara but yakatodeuka. I didn't know guys. Kune vari kuti SIS MELLY vakataura I did not know kuti zvinhu zvakabuda kudhara izvi. Zvakatoitika kudhara zvikatotenderera kudhara zvika ndinachana chitomboziva kuti vanhu vakanda vatotora kuziva nezvinhu izvi. I was in the dark. Ndoti vakandiudza vangu kuti zviri kuitika guys kune tape kutengeswa uko. I didn't know. And iye muridzi ndatosenda message ndatotaura. Antimaona. Ndatosenda message ndatotaura kumuridzi kuti nai uchenjere kune zvinhu zvandaona uko so ndatosenda mufunge animaona. I didn't know. Saka guys regaiti ndasiyana nazvo izvi. Iko zvino tatopedza tataurawo shungu dzenyu madhayaries angu pano mapedza tataura nyaya dzeduwo tapedza zvichazenge zvakuitika mumastreet umu kana kuti kudii guys it's none of my business anditi maona musazongononayo kukomonokomenta kukomonofara kumusiya zvidarikei mangwana tine important nyaya yeAl Jazeera ndakatoimirira ini ndoda tofamba nayo ndoya ndakatomirira animaona ndoya ndakatomirira nyaya ichi nevari kuti hanzi ndakatumwa nevanhu kuti ndidistract nyaya dzegold guys you know better me I'll be the first person kutotaura nyaya idzi because nditotori neZimbabwe at heart zvekutodaro animaona handingambotumwi kuti ndidistract nyaya idzi
handiti maona hakuna zvinhu zvakadaro nevari kuti Ndodo, and it was my first time talking to Ndodo on the phone nesuro animaona nanhasi varasofunda ndisitorina nhamba yake. I didn't have his number. So zvakutaurawo ndofunga vana vari kuzama kukura varutsvagawo mafollowers nemamwe mazita sezvikuitawo mamwe mambuya womastitumu arutsvagawo mafollowers nekuda kuti rova handiti maona. Saka atitei zvinhu zvedu guys. Let's go back to our story. Mandinzwisa madaisi andisika above all apology, my apologies to you my diaries. Kune vese vaita disappointed kuti nyaya iyi ndakataurirei, kune vese vaita disappointed kuti pane zvaitika zvanga vasingadi zvitike. I'm really sorry my people. I'm very sorry my diaries family. Zvinhu zvinototambika, zvinhu zvinotoitika once in a blue moon. Zvinhu zvinotongoitikawo ende musato expect kuti just because ndakati ndakabva kubvenge ndicharamba ndichingori munhu anenge achingotsikwa konzi everyday akanyarara. Ipapo regai ndigare ndakugadzirisai. Musi wandinenge ndichoti ndasi ndakakwidibira guys. Ndinotouya kaunhu kacho kako kekumvenge ndinotokaunza nokuti kaunhu muri kuti kaunhu kekumvenge handisizoziva kuti muri kunyatsopoinda kapi. Nokuti nikane ndichitoburitsa kaunhu kane ndichiti ndichazopenga katori kaunhu kane kari kamandiri akasi kaunhu kekunzenge katori mandiri pandinenge ndichikatsikira ndidi nendichikati mwari handizvidi zvindichikavhara. Saka ndati mugare makaziva handimaona kuti what's the blue moon unepanoida kuti rega ndimbobuda timbotaura zvatoda kutaura kana zvapera go back to your kukuni opinda imo mogara handimaona. Saka ndati mugare makazviziva musagara muchikonza zvokuti nditikwai vhemve ngemuri kundithreatana ngemuri kundikwatisa ngemuri kuda kundiblackmaila ngemuri kuda kudi hapana ndasingazinya vhemve ndakauya ndega pano ndikazvitaurira nyaya yangu ndega ndikazviissue apology yangu ndega pano hapana munhu akandidhonza. Saka musada kuramba muchingonditaurira nyaya yekuti mvhenge everyday mvhenge kunge zvinoshamisa zvemvhenge muri kudii unotaura nyaya yemafira kurevai mafira kureva muri kudii unotaura nezvayo teki neni nokuti haimaghost hamumazivi makungoteki meli mvhenge nekuti maona iyo iyi hamuioni iyo ikudhistroyawo wani imimi ndime ndichikometa muri kudhistroya wani muri kubatsira wani panodziwa moto yembavha neori mbavha memuripo mozongoya moti hanzi I think WhatsApp ende vakadi aiwa harina masocialites dia harina ningori group remadiaries ari panapa madiaries ari panapa anoona. Saka musandidhonzewo nemino guys but anyway zvapera guys. Flossy I see you padenga apa mandiregerere guys. Hello guys, are we cool guys? Are we cool? Are we okay? Muchembere wenyu mino muna mudaere uyu muchembere wenyu wamino uyu handaitiona. Are we cool? Are we cool guys? Tapedza here. Are we cool? Tepina tembo sorry tepina tembo ndakuona kuti wanga wepakati wanga usingazivi kuti woita sei but thank you for staying neutral. Tepina tembo I love you so much. Thank you. Right. Kwanza ndimo vanhu vari kuedha vanhu kuwhatsapp group ndishumbresi ndiye anoedha vanhu kuwhatsapp group ndishumbresi. Hauna green button trainers muruchi hauna green button hauna kana green button rekuti ndikuedhe hauna green button. So fari ndaona pane timu rangu randoona riri pano roda diaries tereki roda dzimwe family ranga riri patight timu rangu iri rekuti uku kuririko ranga rapinda handichiriona mucompensation rinechishaya kuti toita sei but timu don't worry zvinoitika tiri vanhu vamwe chete inini isusu nemasocialites amuri kuona titori timu one mufunge zvinogona kuitika zvekuti vanhu vanobhutukana vogwa vodini but musatombofunga kuti zvinotozoenda beyond. Tinotosangana totooma nekuseka totoseka tikatofonera nezvizvi totodaidza antidaira mafoni totoseka hanoona musazonyatsa kutora serious. Tinotori timu rimwe chete zvokutoti izvozvo nhasi tikatofona toti ndeipi anotofona ubva totoka kuputika nekuseka kuti but iwe paya totoseka mufunge it's not that yekuti inobva yaita personal serious yekuti vanhu havachatounani vatovengana zvokutoti vada kutourayana. It's not like that. Ndangoti ndikudzei papa handita meno kune vamwewo but kwandiri it's never like that and it's not like that. So guys I love you so much guys. Take care. Tosangana zvakare chega ndimboti ndimbodetoxa zvese zvazvichitika apa ndimbodetoxa because kamwe kafungwa kamwe yakanei kudawa hakana kuzomira zvakanaka. So tozodzoka hedu takuita nyaya dzedu dziri dzedu dzisinei nedzo tongoonawo madhirama evamwe tichinyarara tichingodarika handitika. Saka from me Gogomeli to you guys Gogo Vemino I love you so much guys. Take care of yourself. Mwah.